Jeremia chitsauko chokutanga. Mashoko aJeremia mwanakomana waHirikia, mumwe wavaprista paAnatoti munyika yaBhenjamini. Shoko raJehovha rakauya kwaari mugore regumi namatatu rokutonga kwaJosia mwanakomana waAmoni mambo weJudha, uye nomunguva yokutonga kwaJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha, kusvikira pamwedzi wechishanu wegore regumi nerimwe raZedhekia mwanakomana waJosia mambo weJudha, vanhu veJerusarema pavakazoenda kuutapwa. Shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, Ndisati ndakuumba mudumbu ramai vako, ndakakuziva iwe, usati waberekwa, ndakakutsaura, ndakakugadza somuprofita kumarudzi. Ini ndikati, Haiwa Ishe Jehovha, handigoni kutaura, ndinongova mwana hangu. Asi Jehovha akati kwandiri, Usati, Ndinongova mwana hangu. Unofanira kuenda kuna ani naani wandinokutuma kwaari, undotaura zvose zvandinokurayira. Usavatya, nokuti ini ndinewe uye ndichakurwira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ipapo Jehovha akatambanudza ruoko rwake akabata muromo wangu akati kwandiri, Zvino ndaisa mashoko angu mumuromo mako. Tarira, nhasi ndakugadza pamusoro pendudzi napamusoro poushe kuti udzure, ubvarure, uparadze, ukoromore, uvake uye usime. Shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, Jeremia, uri kuonei? Ndakapindura ndikati, Ndiri kuona davi romuti womuarimondi. Jehovha akati kwandiri, Waona zvakanaka, nokuti ndiri kutarira kuti ndione kuzadziswa kweshoko rangu. Shoko raJehovha rakauyazve kwandiri richiti, Uri kuoneiko? Ndakapindura ndikati, Ndiri kuona hari iri kuvira yakarerekera kubva kumusoro. Jehovha akati kwandiri, Njodzi ichadururirwa pamusoro pavanhu vagere munyika ichibva nokumusoro, nokuti iye zvino ndiri kudana vanhu vose voushe hwokumusoro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Madzimambo avo achauya achizoisa zvigaro zvavo zvoushe pamasuo eJerusarema. Vachauya kuzorwisa masvingo aro ose akarikomberedza uye namaguta ose eJudha. Ndichareva zvandakatonga pamusoro pavanhu vangu nokuda kwezvakaipa zvavo zvavakaita vachindisiya, vachipisira zvinonhuhwira kuna vamwe vamwari uye vachinamata zvakaumbwa namaoko avo. Iwe chigadzirira, simuka uvataurire zvose zvandinokurayira. Usavhundutswa navo kuti ini ndirege kuzokuvhundutsa pamberi pavo. Nhasi ndakuita guta rakakomberedzwa nembiru yesimbi namasvingo endarira kuti urwe nenyika yose, urwe namadzimambo eJudha namachinda avo navaprista vavo uye navanhu venyika. Vacharwa newe, asi havangakukundi, nokuti ndinewe uye ndichakurwira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremia chitsauko chechipiri. Shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, Enda unoparidza munzeve dzeJerusarema uchiti, Ndinorangarira kunamata kwouduku hwako, kuti somwenga waindida sei uye uchinditevera nomukati merenje uye nomunyika isina munhu anogaramo. Israeri akanga ari mutsvene kuna Jehovha, ari chibereko chokutanga chokukohwa kwake. Vose vakanga vachimudya vaipiwa mhosva, uye njodzi yakavawira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Inzwai shoko raJehovha, imi imba yaJakobho, nemi mose vorudzi rweimba yaIsraeri. Zvanzi naJehovha, Madzibaba enyu akawana mhosva yei kwandiri zvavakaenda kure neni, vakatevera zvifananidzo zvisina maturo, ivo vakava vasina maturo pachavo? Havana kubvunza kuti, Jehovha aripiko, iye akatibudisa kubva munyika yeIjipiti, akatitungamirira nomugwenga risina miti nomunyika yamarenje namakoronga, iyo nyika yakaoma uye yerima, nyika isina munhu anofambamo uye isina munhu anogaramo. Ndakakupinzai munyika yakaorera kuti mudye zvibereko zvayo nezvakanaka zvayo, asi makasvika mukasvibisa nyika yangu, makaita nhaka yangu kuti ive chinhu chinonyangadza. Vaprista havana kubvunza kuti, Jehovha aripiko? Vakanga vachifambisa murayiro havana kundiziva, vatungamiri vakandimukira. Vaprofita vakaprofita naBhaari vachitevera zvifananidzo zvisina maturo. Naizvozvo ndinokupai mhosva zvakare, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichapazve mhosva vana vavana venyu. Yambukirai kumiganhu yeKitimi muone, tumai vanhu kuKedhari mugonyatsocherechedza muone kana pakambova nechimwe chinhu chakadai. Ko rudzi rwakambotsinhanisa vamwari varwo here? Uye havasi vamwari zvachose, Asi vanhu vangu vakatsinhanisa kukudzwa kwavo nezvifananidzo zvisina maturo. Haiwa imi matenga, shamiswai nechinhu ichi uye mudedere nokutya kukuru, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vanhu vangu vakaita zvakaipa zviviri, Vakandisiya ini, tsime remvura mhenyu, vakazvicherera zvirongo zvisingachengeti mvura. Ko Israeri muranda here, kana nhapwa pakuberekwa? Nemhaka yeiko apambwa zvino? Shumba dzakaomba dzikanguruma kwaari, Dzakaparadza nyika yake, maguta ake akapiswa uye haachina vanhu. Uyezve vanhu veNofi neveTapanesi vakaveura musoro wako. Ko, hauna kuzvivigira izvozvo pachako here pawakasiya Jehovha Mwari wako paakanga achikutungamirira munzira? Zvino unoendereiko kuIjipiti kundonwa mvura inobva muShihori, uye unodireiko kuenda kuAsiria kundonwa mvura inobva murwizi? Zvakaipa zvako zvichakuranga, kudzokera shure kwako kuchakutuka. Rangarira uye uyeuke zvino kuti zvakaipa sei uye zvinovava sei kwauri ukange wasiya Jehovha wako uye usingandityi, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha Mwari Wamasimba Ose. Wakavhuna joko rako kare kare uye wakadambura makashu ako ukati, Handidi kukushumirai. Zvirokwazvo pamusoro pechikomo chirefu choga choga uye pasi pomuti woga woga wakapfumvutira, wakarara pasi pawo sechifeve. Ndakanga ndakusima somuzambiringa wakanakisa, uri mbeu kwayo inovimbika. Ko zvino wakazondishandukira sei, ukava muzambiringa webundo wakaora? Kunyange ukazvishambidza nesoda uchishandisa sipo yakawanda, gwapa remhosva yako rinoramba riri mberi kwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari. Unoreva sei uchiti, Handina kusvibiswa, handina kutevera Bhaari? Tarisa zvawakaita mumupata. Funga zvawakaita iwe uri ngamera yehadzi inomhanya apa nepapo, uri mbizi yakarovedzwa mugwenga, inofembedza mhepo mukushuva kwayo. Ndiani angaidzora pakupfumvura kwayo? Mukono upi noupi unoitevera haufaniri kuzvinetsa. Panguva yokusangana uchaiwana. Usamhanya kusvikira tsoka dzako dzisisina shangu nehuro yako yava nenyota. Asi iwe wakati, Hazvibatsiri, ndinoda Mwari vokumwe, uye ndinofanira kuvatevera. Sokunyadziswa kwembavha yabatwa, saizvozvo imba yaIsraeri yanyadziswa, ivo namadzibaba avo uye namachinda avo, vaprista vavo navaprofita vavo. Vanoti kudanda, Ndiwe baba vangu, uye kuibwe, Ndiwe wakandibereka. Vakandifuratira ini, asi zviso zvavo hazvina nyamba. Pavanenge vava munhamo, vanoti kwandiri, Uyai mutiponese! Ko zvino vamwari vamakazviitira varipi? Ngavauye kana vachigona kukuponesai pamunenge mava munhamo, nokuti muna vamwari vakawanda kupfuura maguta amunawo imi Judha. Nemhaka yei muchindipa mhosva, imi mose makandimukira? ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndakaranga vana venyu pasina, havana kuteerera kurangwa. Munondo wenyu wakamedza vaprofita kufanana neshumba inoparadza. Haiwa imi vechizvarwa ichi, rangarirai shoko raJehovha rinoti, Ndanga ndiri renje kuna Israeri here, kana nyika yerima guru? Ko vanhu vangu vanotaurireiko vachiti, Takasununguka kuenda kwatada, hatichazouyizve kwamuri? Ko murandakadzi angakanganwa zvishongo zvake here, nomwenga angakanganwa nguo dzake dzomuchato here? Asi vanhu vangu vakandikanganwa ini mazuva asingaverengeki. Mune ruzivo rwakadai pakutevera rudo, kunyange vakadzi vakaipisisa vangadzidza kubva panzira dzenyu. Panguo dzako vanhu vanowanapo ropa ravarombo vasina mhaka, kunyange usina kuvabata vachipaza. Asi kunyange zvakadaro unoti, Handina mhosva, uye haana kunditsamwira. Asi ndichatema mutongo wangu pauri nokuti unoti, Handina kutadza. Ko, unofambireiko pose pose zvakadai, uchishandura nzira dzako? Iwe uchagumburwa neIjipiti sezvawakaitwa neAsiria, uchabvawo panzvimbo iyoyo wakaisa maoko ako pamusoro pako, nokuti Jehovha akaramba vose vaunovimba navo, iwe hauchazobatsirwi navo. Jeremia chitsauko chechitatu. Kana murume akaramba mukadzi wake iye akamusiya hake akandowanikwa nomumwe murume, murume uyu angadzokerazve kwaari here? Ko nyika haingasvibiswi here? Asi iwe wakararama sechifeve navadiwa vazhinji, zvino ungadzokera kwandiri here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Tarira kunzvimbo dzakakwirira dzisina muti uone, iripo here nzvimbo yausina kumboitira ufeve? Mujinga menzira wakagaramo wakamirira zvikomba, wakagara kunge vanhu vouragu vari murenje, wakasvibisa nyika noufeve hwako uye nezvakaipa zvako. Naizvozvo wakanyimwa mvura inopfunha, uye nemvura yomuchirimo haina kunaya. Ko handiti uchangobva pakundidana here uchiti, Baba vangu, shamwari yangu kubva pauduku hwangu? Muchagara makatsamwa here? Kutsamwa kwenyu kucharamba kuripo nokusingaperi here? Aya ndiwo matauriro ako, asi unoita zvakaipa zvose zvaunogona kuita. Panguva yokutonga kwaMambo Josiya, Jehovha akati kwandiri, Waona here zvaitwa naIsraeri wokusatendeka? Ari kuenda pamusoro pezvikomo zvose zvakakwirira nepasi pemiti yose yakapfumvutira achindoita ufevepo. Ndakafunga kuti mushure mokuita kwake izvi zvose achadzokera kwandiri, asi iye haana, uye munun'una wake Judha wokusatendeka akazviona. Ndakapa Israeri wokusatendeka tsamba yokurambana ndikamudzinga nokuda kwoufeve hwake. Kunyange zvakadaro, ndakaona kuti Judha munun'una wake wokusatendeka haatyi naiyewo akabuda akandoita ufeve, nokuti ufeve hwaIsraeri hahuna zvahwakareva kwaari, akasvibisa nyika nokufeva namabwe namatanda. Kunyange izvi zvakadaro, munun'una wake Judha wokusatendeka Haana kudzokera kwandiri nomwoyo wake wose, asi kunyengera chete, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jehovha akati kwandiri, Israeri wokusatendeka akarurama kukunda Judha wokusatendeka. Enda undoparidza shoko iri kurutivi rwokumusoro uchiti, Dzokai imi Israeri vokusatenda, ndizvo zvinotaura Jehovha, handichazorambi Ndakafinyamisa chiso changu kwamuri, nokuti ndizere nengoni, ndizvo zvinotaura Jehovha. Handingarambi ndakatsamwa nokusingaperi. Imi zivai mhosva yenyu chete, kuti makamukira Jehovha Mwari wenyu mukafadza vamwari vavatorwa. Asi pasi pomuti mumwe nomumwe wakapfumvutira, uye hamuna kunditeerera, ndizvo zvinotaura Jehovha. Dzokai, imi vanhu vokusatenda, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndini murume wenyu. Ndichakusarudzai, ndichatora mumwe chete kubva kune rimwe guta, uye vaviri kubva kuno rumwe rudzi, ndigokuuyisai kuZiyoni. Ipapo ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu, ivo vachakutungamirirai noruzivo nokunzwisisa. Mumazuva iwayo, pamunenge mawanda zvikuru munyika, ndizvo zvinotaura Jehovha, vanhu havangazoti, Areka yesungano yaJehovha hazvingazopindi mundangariro dzavo kana kurangarirwa, havazoishuvi Havangagadziriri imwezve. Panguva iyoyo vachatumidza Jerusarema kuti chigaro choushe chaJehovha, uye ndudzi dzose dzichaungana muJerusarema kuzokudza zita raJehovha. Havachazoteverizve kusindimara kwemwoyo yavo yakaipa. Mumazuva iwayo imba yaJudha ichabatana neimba yaIsraeri, uye vose pamwe chete vachauya vachibva kunyika yokumusoro vachienda kunyika yandakapa madzibaba enyu kuti ive nhaka. Ini pachangu ndakati ndichafara sei pakukubatai savanakomana vangu, ndichikupai nyika inoyevedza, iyo nhaka yakaisvonaka yorudzi rupi zvarwo. Ndakafunga kuti muchanditi baba mukasazotsauka pakunditevera. Asi sezvinoita mukadzi asina kutendeka kumurume wake, saizvozvo makanga musina kutendeka kwandiri, imi imba yaIsraeri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kuchema kunonzwika panzvimbo dzakakwirira dzisina miti, iko kuchema nokuteterera kwavanhu veIsraeri, nokuti vakaminamisa nzira dzavo uye vakakanganwa Jehovha Mwari wavo. Dzokai, imi vanhu vokusatenda, ndichakurapai pakudzokera kwenyu shure. Hongu, tichauya kwamuri, nokuti imi muri Jehovha Mwari wedu. Zvirokwazvo mheremhere youfeve iri pazvikomo napamakomo, unyengeri, zvirokwazvo muna Jehovha Mwari wedu Ndimo mune ruponeso rwaIsraeri kubva pauduku hwedu, nyadzi dzakadya zvibereko zvemabasa amadzibaba edu, makwai avo nemombe dzavo, vanakomana navanasikana vavo. Ngativatei pasi munyadzi dzedu, uye kunyara kwedu ngakutifukidze. Takatadzira Jehovha Mwari wedu, isu tose namadzibaba edu, kubva pauduku hwedu kusvikira nhasi hatina kuteerera Jehovha Mwari wedu. Jeremia chitsauko chechina. Haiwa Israeri, kana muchida kudzoka, dzokai kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana mukabvisa pamberi pangu zvifananidzo zvenyu zvinonyangadza uye mukasarasikazve, kana mukapika muchokwadi nokururama uye nenzira yakarurama muchiti, Zvirokwazvo naJehovha mupenyu, ipapo ndudzi dzicharopafadzwa naye uye dzichazvirumbidza maari. Izvi ndizvo zvinotaura Jehovha kuvanhu veJudha neJerusarema, Zviundirei gombo murege kudyara pakati peminzwa, zvidzingisirei kuna Jehovha, dzingisai mwoyo yenyu, imi varume veJudha nemi vanhu veJerusarema, kuti kutsamwa kwangu kurege kukubudirai kukapisa somoto nokuda kwezvakaipa zvamakaita, iko kupisa kusina angakudzima. Zivisai munyika yaJudha uye muparidze muJerusarema muchiti, Ridzai hwamanda munyika yose, danidzirai nesimba muchiti, Unganai pamwe chete, ngatitizirei kumaguta akakomberedzwa. Simudzai mureza wokuenda kuZioni, tizai muvande musinganonoki, nokuti ndiri kuuyisa njodzi inobva kumusoro, iko kuparadza kwakaipisisa. Shumba yabuda mudenhere rayo, muparadzi wendudzi abuda, asiya nzvimbo yake kuti aparadze nyika yenyu. Maguta enyu achava matongo, pasina achagaramo. Naizvozvo pfekai masaga, chemai muungudze, nokuti kutsamwa kwaJehovha kunotyisa hakuna kubva kwatiri. Pazuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha, mambo namachinda vachaora mwoyo, vaprista vachatyiswa, uye vaprofita vachavhundutswa. Ipapo ndakati, Haiwa Ishe Jehovha, makanyengera kwazvo vanhu ava neJerusarema muchiti, Muchava norugare, nyamba munondo uri pahuro dzedu. Panguva iyoyo vanhu ava neJerusarema vachaudzwa kuti, Mhepo inopisa inobva kunzvimbo dzakakwirira dzisina miti mugwenga inovhuvhuta yakananga vanhu vangu, asi isingapepeti kana kunatsa. Mhepo ine simba kwazvo kudarika iyoyo ichabva kwandiri zvino ndiwo wava mutongo wangu pamusoro pavo. Tarirai, ari kuuya samakore, ngoro dzake dzinouya sechamupupuri, mabhiza ake anomhanya kupfuura makondo. Tine nhamo, taparara! Haiwa Jerusarema, shamba zvakaipa zviri mumwoyo mako ugoponeswa. Ucharamba uchingoviga pfungwa dzako dzakaipa kusvikira rini? Inzwi rinodanidzira richibva kuDhani, richizivisa nezvenjodzi inobva kuzvikomo zveEfuremu. Zivisai izvi kumarudzi, zviparidzei kuJerusarema muchiti, Hondo ichakukombai iri kuuya ichibva kunyika iri kure, ichidanidzira zvehondo yokurwisa maguta eJudha. Vanorikomba savanhu vakarinda munda, nokuti rakandimukira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Tsika dzako namabasa ako ndizvo zvauyisa izvi pamusoro pako. Ichi ndicho chirango chako. Haiwa, zvinovava sei! Haiwa, zvinobaya sei mwoyo! Maiwe, kurwadziwa kwangu, kurwadziwa kwangu! Ndiri kubudikira nokurwadziwa. Haiwa kurwadzwa kwomwoyo wangu! Hana yangu inorova mukati mangu, handinganyarari, nokuti ndanzwa kurira kwehwamanda, ndanzwa mheremhere yehondo, njodzi inotevera njodzi, nyika yose yava dongo. Munguva shoma-shoma matende angu aparadzwa, musha wangu nenguva diki-diki. Ndicharamba ndichiona mureza wehondo kusvikira riniko, uye ndichanzwa kurira kwehwamanda kusvikira riniko? Vanhu vangu mapenzi, havandizivi ini, vana vasina pfungwa havanzwisisi, vakangwarira kuita zvakaipa, havazivi kuita zvakanaka. Ndakatarira nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu, uye nokumatenga chiedza chawo chakanga chisisipo. Ndakatarira pamakomo, tarirai, aidengenyeka, zvikomo zvose zvaizeya. Ndakatarira, ipapo pakanga pasina vanhu, shiri dzose dzedenga dzakanga dzabhururuka dzikaenda kure. Ndakatarira ndokuona nyika yaibereka zvibereko yava gwenga, maguta ayo ose ava matongo pamberi paJehovha, pamberi pehasha dzake dzinotyisa. Zvanzi naJehovha, Nyika yose ichaparadzwa, kunyange hangu ndisingazoiparadzi zvachose, naizvozvo nyika ichachema uye matenga kumusoro achava rima, nokuti ndini ndazvitaura uye handingaregi kuzviita, ndini ndazvisarudza uye handingadzokeri shure. Paanonzwa kutinhira kwavatasvi vamabhiza nokwavawemburi vouta, maguta ose anotiza, vamwe vanopinda mumatenhere, vamwe vanokwira pakati pamatombo, maguta ose asara asina munhu, hapana anogaramo. Uchaiteiko iwe wokuparadzwa, wakapfekereiko nguo tsvuku, uye Unoshongereiko zvishongo zvegoridhe? Wazorereiko meso ako pendi? Unongozvishongedzera pasina. Zvikomba zvako zvinokushora, zvinotsvaka kukuuraya. Ndiri kunzwa kuchema sekwomukadzi anorwadziwa pakusununguka, kugomera sekwomukadzi opona dangwe rake, kuchema kwomwanasikana weZioni ari kufemedzeka achitambanudza maoko ake achiti, Maiwee, ndoziya, upenyu hwangu hwaiswa kuvaurayi. Jeremia chitsauko chechishanu. Kwirai nokudzika nemigwagwa yeJerusarema, tarirai pose pose mugofunga, tsvagai muzvivara zvaro muone kana mukawana kana munhu mumwe anoita zvakanaka uye anotsvaka zvokwadi, ipapo ndicharegerera guta iri. Kunyange vachiti havo naJehovha mupenyu, vanenge vachingopika nhema. Haiwa Jehovha, meso enyu haatsvaki chokwadi here? Makavarova, asi havana kunzwa kurwadziwa, makavapwanya, asi vakaramba kurayirwa. Vakaomesa zviso zvavo kupfuura dombo, uye vakaramba kutendeuka. Ndakafunga ndikati, Ava varombo bedzi, mapenzi, nokuti havazivi nzira yaJehovha, nezvinodikanwa naMwari wavo. Naizvozvo ndichaenda kuvatungamiri ndigotaura navo, zvirokwazvo vanoziva nzira yaJehovha, zvinodiwa naMwari wavo. Asi nomwoyo mumwe naivowo vakanga vavhuna joko, vakadambura makashu. Saka shumba inobva musango ichavauraya, bere rinobva mugwenga richavabvambura, ingwe. Ichavavandira pedyo namaguta avo, kuti ibvamburanye vose vanobudamo, nokuti kundimukira kwavo kukuru, uye kudzokera shure kwavo kwawanda. Ndingakukanganwirai seiko? Vana venyu vakandisiya uye vakapika navamwari vasati vari vamwari. Ndakavapa zvose zvavaishayiwa, asi ivo vakaita ufeve vakandoungana kudzimba dzezvifeve. Ivo mabhiza anodya achiguta, azere ruchiva, mumwe nomumwe achidokwairira mukadzi womumwe. Ko, handingavarangi nokuda kwaizvozvi here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko, handingazvitsiviri here parudzi rwakadai? Endai nomuminda yavo yamazambiringa muiparadze, asi musaiparadza zvachose. Bvisai matavi awo, nokuti vanhu ava havasi vaJehovha. Imba yaIsraeri neimba yaJudha vanga vasina kutendeka kwandiri zvachose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vakarevera Jehovha nhema vachiti, Haana chaachaita, hakuna chakaipa chichaitika kwatiri, hatichazombooni hondo kana nzara. Vaprofita vangova mhepo, uye shoko harimo mavari, saka zvavanotaura ngazviitwe kwavari. Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Nokuti vanhu vakataura mashoko aya, ndichaita kuti mashoko angu ave moto mumuromo mako, uye vanhu ava kuti vave huni dzinopiswa nawo. Haiwa imi imba yaIsraeri, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndiri kuuyisa rudzi runobva kure, kuzokurwisai, rudzi rwakare kare uye rudzi rwakashinga, vanhu vane rurimi rwamusinganzwi, vano mutauro wamusinganzwisisi. Magoba avo akafanana neguva rakashama, vose zvavo varwi vane simba, vachadya zvamakakohwa nezvokudya zvenyu, vachauraya vanakomana navanasikana venyu, vachadya makwai enyu nemombe dzenyu, vachadya mazambiringa namaonde enyu, vachaparadza nomunondo maguta enyu akakomberedzwa, iwo amunovimba nawo. Kunyange mumazuva iwayo, ndizvo zvinotaura Jehovha, handingakuparadzei zvachose. Zvino kana vanhu vakabvunza kuti, Ko Jehovha Mwari wedu aitirei izvi kwatiri? Imi muchavaudza kuti, Sezvo makandisiya mukandoshumira vamwari vavatorwa munyika yenyu chaiyo, saizvozvowo zvino muchashandira vatorwa munyika isiri yenyu. Zivisai izvi kuimba yaJakobho mugozviparidza muJudha muchiti, Inzwai izvi, imi mapenzi navanhu vasina pfungwa, vana meso asi vasingaoni, vane nzeve asi vasinganzwi. Ko hamufaniri kunditya here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko hamufaniri kudedera pamberi pangu here? Ndakaita jecha kuti rive muganhu wegungwa, muganhu warisingadariki nokusingaperi. Mafungu angafashama asi haangakundi, angavirima asi haangaudariki. Asi vanhu ava vane mwoyo yakasindimara uye inondimukira, vakatsauka vakaenda kure. Havati mumwoyo yavo, Ngatityei Jehovha Mwari wedu, anotipa mvura yamatsutso neyomunakamwe nenguva yayo, anotitsidzira mavhiki akatarwa okukohwa. Zvakaipa zvenyu zvakadzingira izvi kure, zvivi zvenyu zvakadzivisa kuti zvinhu zvakanaka zviuye kwamuri. Pakati pavanhu vangu pane vanhu vakaipa vanovandira kufanana savanhu vanoteya shiri nougombe uye savaya vanoisa misungo yokubata vanhu, sedendere rizere neshiri, dzimba dzavo dzizere nokunyengera, vapfuma uye vava nesimba, uye vafuta uye vobwinya. Zvakaipa zvavo hazvina magumo, havatambi mhaka dzenherera kuti vakunde, havadziviriri kodzero dzavarombo. Ko, handifaniri kuvaranga pane zvizvi here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko, handingazvitsiviri here parudzi rwakadai, chinhu chinosemesa uye chinovhundutsa chaitika panyika? Vaprofita vanoprofita nhema, vaprista vanotonga nesimba ravo, uye vanhu vangu vanofarira izvozvo. Asi muchaiteiko pakupedzisira? Jeremia, chitsauko chenhanhatu. Tizai kuti murarame, imi vana vaBhenjamini! Tizai mubve muJerusarema! Ridzai hwamanda muTekoa! Simudzai chiratidzo pamusoro peBheti Hakeremu! Nokuti njodzi yava pedyo ichibva kumusoro, iko kuparadza kwakaipisisa. Ndichaparadza mwanasikana weZioni akanakisa uye anoyevedza. Vafudzi namapoka amakwai avo vachauya kwaari, vachadzika matende avo vakamukomba, mumwe nomumwe achifudza chikamu chake. Gadzirirai kurwa naye, simukai, ngatimurwisei masikati. Asi yowe, zuva rovira, uye mimvuri yamadekwana yoreba. Naizvozvo simukai, ngatimurwisei usiku, uye tiparadze nhare dzake. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Temerai miti pasi, mugovakira Jerusarema mirwi yokurikomba. Guta iri rinofanira kurangwa rizere nokumanikidza. Setsime rinoeredza mvura yaro, saizvozvo Jerusarema rinodurura zvakaipa zvaro, kuita nechisimba nokuparadza zvinonzwika mariri. Kurwara kwaro namavanga zvinoramba zviri pamberi pangu. Inzwa yambiro iwe Jerusarema, kuti ndisakufuratira, ndikaita nyika yako dongo, kuti isava nomunhu angagara mairi. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Ngavatanhe zvakasara zvaIsraeri, vatanhe zvachose samazambiringa, utambanudzirezve ruoko rwako kumativi, sezvinoita munhu anounganidza mazambiringa. Ndingataura naaniko angandiyambira? Ndianiko achandinzwa? Nzeve dzavo dzakadzivirwa kuti varege kunzwa. Shoko raJehovha chigumbuso kwavari, havawani mufaro mariri. Asi ini ndizere nehasha dzaJehovha uye handichagoni kuzvidzora. Dzidururire pamusoro pavana vari munzira dzomuguta napamusoro pamajaya akaungana pamwe chete, vose murume nomukadzi vachabatwa imomo navatana vaya vabva zera. Dzimba dzavo dzichapiwa vamwe, minda yavo pamwe chete navakadzi vavo, pandichatambanudza ruoko rwangu pamusoro pavagere panyika, ndizvo zvinotaura Jehovha, kubva kumudiki kusvikira kuvakuru, vose vanokarira pfuma, vaprofita navaprista zvimwe chetezvo, vose vanoita zvokunyengera. Vanosunga ronda ravanhu vangu sokunge vasina kukuvara zvikuru, vanoti, Rugare, rugare, ipo pasina rugare. Ko vanonyadziswa nokusemesa kwamafambiro avo here? Kwete, havana nyadzi zvachose, havambozivi kuratidza nyadzi. Naizvozvo vachawira pakati pavakawa, vachadzikiswa pandichavaranga, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvanzi naJehovha, Mirai pamharadzano dzenzira muone, Mubvunze nzira dzekare, mubvunze kune nzira yakanaka, mugofamba mairi, ipapo muchawana zororo romweya yenyu. Asi imi makati, Hatizofambi mairi. Ndakagadza nharirire pamusoro penyu, ndikati, Teererai inzwi rehwamanda. Asi imi makati, Hatizoteereri. Naizvozvo inzwai, imi ndudzi nemi zvapupu, cherechedzai zvichaitika kwavari. Inzwa, iwe nyika, ndiri kuuyisa njodzi pamusoro pavanhu ava, icho chibereko chendangariro dzavo, nokuti havana kuteerera mashoko angu uye vakaramba murayiro wangu. Ndine hanya yeiko nezvinonhuwira zvinobva kuShebha, kana karamisi inotapira inobva kunyika iri kure? Zvipiriso zvenyu zvinopiswa handizvidi, zvibayiro zvenyu hazvindifadzi. Naizvozvo zvanzi naJehovha, Ndichaisa zvipinganidzo pamberi pavanhu ava, madzibaba navanakomana vachagumburwa nazvo pamwe chete, vavakidzani neshamwari vachaparara. Zvanzi naJehovha, Tarirai, hondo iri kuuya kubva kunyika yokumusoro, rudzi rukuru rwuri kumutswa kubva kumigumo yenyika, vakapakata uta nepfumo, vane utsinye uye havana ngoni, vanonzwikwa sokutinhira kwegungwa, vakatasva mabhiza avo, vari kuuya savanhu vazvigadzirira kurwa hondo kuti vakurwise, iwe mwanasikana weZiyoni. Takanzwa guhu ravo uye maoko edu oshayiwa simba. Tabatwa nokurwadziwa, kurwadziwa kwakaita sekwomukadzi ari kusununguka. Regai kuenda kumunda kana kufamba mumigwagwa, nokuti muvengi ano munondo uye kumativi ose kune zvinotyisa. Haiwa vanhu vangu, pfekai masaga mugoumburuka mumadota, chemai nokuchema kukuru kwazvo kunge munochemera mwanakomana mumwe chete, nokuti muparadzi achatiwira pakarepo. Ndakakuita muedzi wamatare navanhu vangu mhangura, kuti ucherechedze nokuedza nzira dzavo. Vose vamukiri vakaoma mwoyo, vanongofamba-famba vachiita makuhwa, ivo indarira nesimbi. Vose vanoita zvakaora. Mbuto inovhutira zvinotyisa kuti ipise mutobvu nomoto, asi kunatswa kunongova pasina, nokuti vakaipa havangabviswi. Vanonzi sirivha yakarambwa, nokuti Jehovha akavaramba. Jeremia chitsauko chechinomwe. Iri ndiro shoko rakauya kuna Jeremia richibva kuna Jehovha, Mira pasuo reimba yaJehovha, uparidzepo shoko iri rokuti, Inzwai shoko raJehovha, imi mose vanhu veJudha vanopinda napamasuo aya kuzonamata Jehovha. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, Shandurai nzira dzenyu namaitiro enyu, ndigokugarisai munzvimbo ino. Musavimba namashoko anonyengedza muchiti, Iyi ndiyo temberi yaJehovha, temberi yaJehovha, temberi yaJehovha! Kana mukashandura chaizvoizvo nzira dzenyu namaitiro enyu, mukaitirana zvakarurama, kana mukasamanikidza vatorwa nenherera kana chirikadzi, uye mukasateura ropa risina mhosva panzvimbo ino, uye kana mukasatevera vamwe vamwari muchizvipinza munjodzi, ipapo ndichakugarisai munzvimbo ino, munyika yandakapa madzitateguru enyu nokusingaperi-peri. Asi tarirai, munovimba namashoko okunyengera asina maturo. Mungaba mugouraya, mugoita upombwe, mugopika nhema, muchipisira zvinonhuhwira kuna Bhaari, mugotevera vamwe vamwari vamusina kumboziva. Ndokuzouya zvino momira pamberi pangu muimba ino, iyo ine zita rangu, muchiti, Takasungunurwa, makasunungurwa kuti muite izvi zvose zvinonyangadza here? Ko imba ino inodanwa nezita rangu yava bako ramakororo here? Asika ndanga ndichizviona, ndizvo zvinotaura Jehovha. Chiendai zvino kunzvimbo iri muShiro, pandakagarisa zita rangu pakutanga, mugoona zvandakuitirai nokuda kwezvakaipa zvavanhu vangu Israeri, pamakanga muchiita zvinhu zvose izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndakataura nemi ndataurazve, asi hamuna kuteerera, ndakakudanai, asi hamuna kupindura. Naizvozvo zvandakaitira Shiro, ndizvo zvandichaita iye zvino kuimba inodanwa nezita rangu, iyo temberi yamunovimba nayo, nzvimbo yandakakupai imi namadzibaba enyu. Ndichakubvisai pamberi pangu sezvandakaita kuhama dzenyu vose, ivo vanhu vaEfuremu. Naizvozvo iwe chirega kunyengeterera vanhu ava kana kupa chikumbiro chipi zvacho kana kuvareverera. Usavakumbirira kwandiri, nokuti handingakunzwi. Hauoni here zvavari kuita mumaguta eJudha nomumigwagwa yeJerusarema? Vana vanounganidza huni, madzibaba ndokubatidza moto, uye madzimai anokanya furawu ndokuitira mambokadzi wokudenga makeke echingwa. Vanodurura zvipiriso zvokunwa kuna vamwe vamwari kuti vanditsamwise. Asi ndini here wavanotsamwisa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko hakuzi kuzvikuvadza pachavo here kuti vanyadziswe? Naizvozvo Ishe Jehovha anoti, Kutsamwa kwangu nehasha dzangu zvichadururirwa pamusoro penzvimbo iyi, pamusoro pavanhu nezvipfuwo, napamusoro pemiti yesango, napamusoro pezvibereko zvevhu, uye zvichatsva zvikasadzimwa. Zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, Endererai mberi, wedzerai zvipiriso zvenyu zvinopiswa pamusoro pezvimwe zvibayiro, mugodya nyama yacho pachenyu. Nokuti pandakabudisa madzitateguru enyu kubva muIjipiti ndikataura navo, handina kungovapa mirayiro pamusoro pezvipiriso zvinopiswa nezvibayiro, asi ndakavapa murayiro uyu wokuti, Nditeererei, uye ndichava Mwari wenyu, nemi muchava vanhu vangu. Mufambe munzira dzose dzandakakurayirai, kuti zvigova zvakanaka kwamuri. Asi havana kuteerera kana kurereka nzeve dzavo, asi vakatevera kutsauka kwoukukutu hwemwoyo yavo yakaipa, vakadzokera shure vakasaenda mberi, kubvira panguva yakabuda madzitateguru enyu muIjipiti kusvikira zvino, zuva nezuva ndakatuma varanda vangu vaprofita, ndavatumazve, asi havana kunditeerera kana kuita hanya. Vaiva nemitsipa mikukutu uye vakaita zvakaipa kupfuura madzitateguru avo. Pauchavataurira zvose izvi, havasi kuzokuteerera, pauchavadana, havasi kuzokupindura. Naizvozvo iwe uti kwavari, Urwu ndirwo rudzi rusina kuteerera Jehovha Mwari warwo kana kubvuma kurayirwa. Chokwadi chakaparara, hachisisipo pamiromo yavo. Veurai bvudzi renyu mugorirasira kure, chemai muri pazvikomo zvisina miti, nokuti Jehovha akaramba uye akasiya chizvarwa ichi chaakatsamwira. Vanhu veJudha vakaita zvakaipa pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vakamisa zvifananidzo zvavo zvinonyangadza mumba yakapiwa zita rangu vakaisvibisa. Vakavaka nzvimbo dzakakwirira dzeTofeti mumupata weBheni Hinomi kuti vapise vanakomana navanasikana vavo mumoto, chinhu chandisina kuvarayira, chisina kumbopinda mupfungwa dzangu. Saka chenjerai, mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, apo vanhu vasingazopadaidzi kuti Tofeti kana mupata weBheni Hinomi, asi mupata wokuurayiwa kwavanhu, nokuti vachaviga vakafa muTofeti kusvikira pasisina nzvimbo. Ipapo mitumbi yavanhu ava ichava zvokudya zveshiri dzedenga nemhuka dzenyika, uye hapazovi nomunhu angazvivhundutsira kuti zvibve. Ndichaita kuti inzwi rokupembera nomufaro uye namanzwi avamwenga nechikomba mumaguta eJudha nomumigwagwa yeJerusarema zvigume, nokuti nyika ichava dongo. Jeremia chitsauko chesere. Panguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, mapfupa amadzimambo namachinda eJudha namapfupa avaprista navaprofita uye mapfupa avanhu veJerusarema achabviswa kubva mumakuva avo, achava pamhene agorohwa pazuva uye achavhenekwa nomwedzi nenyeredzi dzose dzedenga, zvavakada vakazvishumira, vakazvitevera uye vakabvunza kwazviri uye vakazvinamata. Haangaunganidzwi kana kuvigwa, asi achafanana nomupfudze uri panyika. Kwose zvako kwandichavadzingira vakasara vose vorudzi urwu rwakaipa, vachademba rufu pachinzvimbo choupenyu. Ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Uti kwavari, Zvanzi naJehovha, Vanhu pavanowira pasi havamukizve here? Munhu akange ambotsauka haadzokizve here? Zvino nemhaka yei ava vadzokera shure? Nemhaka yei Jerusarema richingogara richitsauka? Vanobatirira pakunyengera, vanoramba kudzoka. Ndakanyatsoteereresa, asi ivo havambotauri zvakarurama. Hakuna anotendeuka pane zvakaipa zvake achiti, Ndaiteiko? Mumwe nomumwe anongoteedza nzira yake sebhiza rinomhanyira kurwa hondo. Kunyange shohori riri mudenga rinoziva nguva dzaro dzakatarwa, uye njiva nenyenganyenga nekondo zvinocherechedza nguva yazvo yokutama. Asi vanhu vangu havazivi zvinodikanwa naJehovha. Munoreva seiko muchiti, Takachenjera, nokuti tino murayiro waJehovha? Asi zvirokwazvo chinyoreso chenhema chavanyori chakanyora nhema, vakachenjera vachanyadziswa, vachavhunduka uye vachabatwa, sezvo vakaramba shoko raJehovha, kuchenjera kwavanako kwakadiniko? Naizvozvo ndichapa vakadzi vavo kuna vamwe varume, neminda yavo kuvaridzi vatsva, kubva kumuduku kusvikira kumukuru, vose vanokarira pfuma, vaprofita navaprista saizvozvo, vose vanoita nokunyengera, vanosunga vanga ravanhu vangu sokunge duku duku, vanoti, Rugare, rugare, ipo pasina rugare. Ko, vanonyadziswa netsika dzavo dzinonyangadza here? Kwete, havana kana nyadzi zvachose, havambozivi kuti zvinonyadzisa sei. Saka vachawa pakati pavakawa, vachaderedzwa pavacharangwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichavatorera zvavakakohwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hapangazovi namazambiringa pamuzambiringa, hakungazovi namaonde pamuti womuonde, uye mashizha azvo achaoma. Zvandakavapa vachazvitorerwa. Ko, takagarireiko pano? Unganai pamwe chete, ngatitizirei kumaguta akakomberedzwa tindofira ikoko, nokuti Jehovha Mwari wedu atitongera kufa. Nokuti akatipa mvura inomuchetura kuti tinwe, nokuti takamutadzira. Takanga takatarisira rugare, asi hakuna chakanaka chakauya, takatarisira kuporeswa, asi paingova nokuvhundutswa. Kufemedzeka kwamabhiza omuvengi kunonzwika kuchibva kuDhanhi, panorira makono awo nyika yose inodedera, auya kuzoparadza nyika nezvose zviri mairi, guta navose vanogara imomo. Tarirai, ndichatumira nyoka dzino uturu pakati penyu, mvumbi dzicharamba kuimbirwa, uye dzichakurumai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Haiwa Munyaradzi wangu, pakuchema kwangu Mwoyo wangu woziya mukati mangu. Inzwai kuchema kwavanhu vangu kunobva kunyika iri kure kure. Ko, Jehovha haazi muZioni here? Mambo waro haachimo here? Vakanditsamwisireiko nezvifananidzo zvavo, nezvifananidzo zvavo zvavatorwa zvisingabatsiri? Kucheka kwapfuura, shizha rapera, asi tigere kuponeswa, sezvo vanhu vangu vapwanyiwa, neniwo ndapwanyiwa. Ndiri kuchema uye ndiri kutya zvikuru. Ko, muGireadhi hamuna muti webharisamu here? Hakuna murapi ikoko here? Seiko zvino ronda ravanhu vangu risina kurapwa? Jeremia, chitsauko chepfumbamwe. Haiwa, dai musoro wangu waiva chitubu chemvura uye meso angu riri tsime remisodzi! Ndingadai ndaichema masikati nousiku nokuda kwavakauraiwa vavanhu vangu. Haiwa, dai ndaiva nenzvimbo mugwenga yokugara yavafambi, kuitira kuti ndisiye vanhu vangu ndiende kure navo, nokuti vose imhombwe, ungano yavanhu vasina kutendeka. Vanokunga rurimi rwavo souta kuti vapfure nhema, havaiti nechokwadi pakukunda kwavanoita munyika. Vanobva pane chimwe chivi vachienda pane chimwe, havandizivi ini, ndizvo zvinotaura Jehovha. Chenjerai shamwari dzenyu, musavimba nehama dzenyu, nokuti hama ipi neipi inonyengera, uye shamwari ipi neipi inoita makuhwa. Shamwari inonyengera shamwari, uye hakuna anotaura chokwadi. Vakadzidzisa ndimi dzavo kureva nhema, vanozvinetsa nokuita zvakaipa. Munogara pakati pounyengeri, mukunyengera kwavo vanoramba kundiziva ini, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Tarirai, ndichavanatsa uye ndichavaedza. Ndechipi chimwe chandingaita nokuda kwechivi chavanhu vangu? Rurimi rwavo museve unouraya, runotaura nokunyengera nomuromo wake, mumwe nomumwe anotaura zvakanaka kune wokwake, asi mumwoyo make anomuteera musungo. Ko, handingavarangi nokuda kwechinhu ichi here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko, handingazvitsiviri pamusoro porudzi rwakadai here? Ndichachema uye ndichaungudza nokuda kwamakomo, uye ndichachema pamusoro pamafuro egwenga aparara uye hakuna anofambako, uye kukuma kwemombe hakunzwiki. Shiri dzedenga dzakatiza uye mhuka dzaenda. Ndichaita Jerusarema murwi wedongo panogara makava, uye Ndichaparadza maguta eJudha kuti kurege kuva nomunhu anogarako. Ndoupiko munhu akachenjera zvokuti anganzwisisa izvi? Ndianiko akarayirwa naJehovha uye angatsanangura izvi? Nemhaka yeiko nyika yanyangadzwa yava dongo ikafanana negwenga risina angapfuura nomo? Jehovha akati, Nemhaka yokuti vakasiya murayiro wangu wandakaisa pamberi pavo, havana kunditeerera kana kutevera murayiro wangu, asi vakatevera kusindimara kwemwoyo yavo, vakatevera vanaBhaari, sezvavakadzidziswa namadzibaba avo. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, Tarirai, ndichaita kuti vanhu ava vadye zvinovava uye kuti vanwe mvura inomuchetura, ndichavaparadzira pakati pendudzi dzavasina kumboziva uye dzisina kumbozivikanwa namadzibaba avo, uye dzichavatevera nomunondo kusvikira ndavaparadza. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Rangarirai zvino, danai vakadzi vanochema vauye, danai vanogonesesa pakati pavo, ngavakurumidze kuuya vagochema pamusoro pedu kusvikira maziso edu ayerera misodzi, nzizi dzoyerera mumaziso edu. Maungira okuchema anonzwika kubva kuZiyoni achiti, Haiwa taparadzwa sei! Haiwa kunyadziswa kwedu kukuru sei! Tinofanira kusiya nyika yedu nokuti dzimba dzedu dzava matongo. Zvino imi vakadzi, inzwai shoko raJehovha, Dziurai nzeve dzenyu dzinzwe mashoko omuromo wake. Dzidzisai vanasikana venyu kuungudza, dzidzisanai kuchema. Rufu rwakapinda napamahwindo edu uye rwapinda munhare dzedu. Rwauraya vana mumigwagwa namajaya ari munzira dzeguta. Uti, Zvanzi naJehovha, Zvitunha zvavanhu zvichavata somupfudze uri pamusoro pomunda, sezviyo zvakachekwa shure kwavacheki, zvisina achazviunganidza. Zvanzi naJehovha, Akachenjera ngaarege kuzvirumbidza pamusoro penjere dzake, kana munhu ane simba pamusoro pesimba rake, kana akapfuma pamusoro pepfuma yake. Asi anozvirumbidza ngaazvirumbidze pamusoro pezvivi, kuti anondinzwisisa uye kuti anondiziva ini, kuti ndini Jehovha, anoita unyoro nokururamisira nokururama panyika, nokuti ndinofarira izvozvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, handicharanga vose vakadzingiswa panyama chete, Ijipiti, Judha, Edhomu, Amoni, Moabhu, navose vanogara mugwenga kunzvimbo dziri kure, nokuti ndudzi dzose idzi hadzina kumbodzingiswa, uye kunyange imba yose yaIsraeri haina kudzingiswa mumwoyo. Jeremia chitsauko chegumi. Inzwai zvinoreva Jehovha kwamuri imba yaIsraeri. Zvanzi naJehovha, Regai kudzidza tsika dzendudzi kana kuvhundutswa nezviratidzo zviri kudenga, kunyange hazvo ndudzi dzichivhundutswa nazvo, nokuti tsika dzavanhu hadzina maturo. Vanotema muti musango, muvezi ouveza nembezo, vanoushongedza nesirivha negoridhe, vanourovera nenyundo nezvipikiri kuti urege kuzungunuka sedukununu kumucheto womunda wamabise. Zvifananidzo zvavo hazvigoni kutaura, zvinofanira kutotakurwa nokuti hazvigoni kufamba. Musazvitya, hazvigoni kukukuvadzai, uye hazvina nebasa rose. Hakuna akafanana nemi, imi Jehovha, muri mukuru, uye zita renyu iguru pasimba. Ndianiko angarega kukutyai, imi Mambo wendudzi? Izvi ndizvo zvakakufanirai pakati pavakachenjera vose vendudzi nomuushe hwavo hwose. Hakuna akafanana nemi, vose havana njere uye mapenzi. Vanodzidziswa nezvifananidzo zvamatanda zvisingabatsiri, sirivha yakapfurwa inotorwa kubva kuTashishi negoridhe richibva kuUfazi. Zvakaitwa nemhizha uye nomupfuri wegoridhe, zvopfekedzwa zvino nguo dzomucheka webhuruu nowepepuru, zvose zvinoitwa navabati vanoumhizha. Asi Jehovha ndiye Mwari wechokwadi, ndiye Mwari mupenyu, Mambo wokusingaperi. Kana iye atsamwa, nyika inodedera, ndudzi hadzigoni kumira pamberi pehasha dzake. Muvaudze kuti vamwari ava vasina kuita matenga nenyika vachaparara panyika nepasi pamatenga. Asi Mwari akaita nyika nesimba rake, akateya nyika nouchenjeri hwake, uye akatambanudza matenga nokunzwisisa kwake. Paanotinhira mvura zhinji iri mumatenga inoita mubvumo, anoita kuti makore asimuke kubva kumigumo yenyika. Anotuma mheni pamwe nemvura, uye anouyisa mhepo kubva mumatura ake. Mumwe nomumwe haafungi uye haana zivo, mupfuri mumwe nomumwe wegoridhe anonyadziswa nezvifananidzo zvake. Zvifananidzo zvake ndezvenhema, hazvina mweya mazviri, hazvina maturo, zvinhu zvokutuka. Kutonga kwazvo pakunosvika, zvose zvichaparara. Iye anenge ari mugove waJakobho haana kufanana nazvo, nokuti ndiye muiti wezvinhu zvose, kusanganisa naIsraeri, rudzi rwenhaka yake. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Unganidzai nhumbi dzenyu mubve munyika imi makakombwa, nokuti zvanzi naJehovha, Panguva ino ndichapotsera kure avo vanogara munyika ino, ndichauyisa nhamo pamusoro pavo kuti vagotapwa. Ndine nhamo nokuda kwokukuvara kwangu, ronda rangu harirapiki, asi ndakati, Uku kurwara ndokwangu, uye ndinofanira kukutakura. Tende rangu raparadzwa, mabote aro ose adamburwa, vanakomana vangu vabva kwandiri uye havachipozve. Hakuna asara zvino kuti amise tende rangu kana kumisa dumba rangu. Vafudzi havana njere uye havabvunzi Jehovha, saka havabudiriri, uye makwai avo vose apararira. Inzwai chiziviso chiri kuuya, bope guru richibva kunyika yokumusoro richaita kuti maguta eJudha aparare, agarwe namakava. Haiwa Jehovha, ndinoziva kuti upenyu hwomunhu hauzi hwake, hazvizi kumunhu kuti aruramise nzira dzake. Ndirangei, Jehovha, asi chete nokururamisira, kwete mukutsamwa kwenyu, kuti murege kutiparadza zvachose. Dururirai kutsamwa kwenyu pamusoro pendudzi dzisingakurangarirei, pamusoro pavanhu vasingadani kuzita renyu, nokuti vakadya Jakobho, vakamudya zvachose, uye vakaparadza nyika yake. Jeremia, chitsauko chegumi neimwe. Iri ndiro shoko rakauya kuna Jeremia richibva kuna Jehovha, Inzwai mashoko esungano iyi mugoazivisa kuvanhu veJudha nokuna vanogara muJerusarema. Muvaudze kuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, Akatukwa munhu asingateereri mashoko esungano iyi, mashoko andakarayira madzitateguru enyu pandakavabudisa muIjipiti kubva muchoto chamatare. Ndakati, Nditeererei mugoita zvose zvandinokurayirai, mugova vanhu vangu, ini ndigova Mwari wenyu. Ipapo ndichazadzisa mhiko yandakapika kumadzitateguru enyu, kuti ndichavapa nyika inoerera mukaka nouchi, nyika yava yenyu nhasi. Ndakapindura ndichiti, Ameni, Jehovha. Jehovha akati kwandiri, Paridza mashoko aya ose mumaguta eJudha nomumigwagwa yeJerusarema uchiti, Inzwai mashoko esungano iyi muatevere. Kubva panguva yandakabudisa madzitateguru enyu kubva muIjipiti kusvikira nhasi, ndakavayambira ndavayambirazve ndichiti, Nditeererei, asi havana kuteerera kana kuva nehanya, asi vakatevera kusindimara kwemwoyo yavo yakaipa. Saka ndakauyisa pamusoro pavo kutuka kwose kwesungano yandakanga ndavarayira kuti vatevere, asi havana kuichengeta. Ipapo Jehovha akati kwandiri, Pane rangano pakati pavanhu veJudha navanogona kundimukira, navanogara muJerusarema, vadzokera pazvakaipa zvamadzitateguru avo, avo vakaramba kuteerera mashoko angu vakatevera vamwe vamwari kuti vavashumire. Dzimba mbiri idzi, yaIsraeri neyaJudha, dzakaputsa sungano yandakaita namadzitateguru avo. Naizvozvo zvanzi naJehovha, Ndichauyisa njodzi pamusoro pavo yavasingagoni kupunyuka. Kunyange vakachema kwandiri, handingavateereri. Maguta eJudha navanhu veJerusarema vachaenda kundodana kuna vamwari vavaipisira zvinonhuwira, asi havazovabatsiri zvachose pavanosvikirwa nenjodzi. Una vamwari vakawanda sokuwanda kwakaita maguta ako iwe Judha, uye aritari dzamakamisa kuti mupirise zvinonhuhwira kuna mwari anonyadzisa iye Bhaari dzakawanda sokuwanda kwakaita migwagwa yeJerusarema. Usanyengeterera vanhu kana kupa chikumbiro chipi zvacho kana kuvakumbirira, nokuti handizoteereri pavanodana kwandiri panguva yokutambudzika kwavo. Ko mudiwa wangu ari kuitei mutemberi yangu zvaari kuita mabasa ake akaipa navazhinji? Ko nyama yakatsaurwa ingadzivisa kurohwa kwako here? Pamunoita zvakaipa zvenyu, ipapo imi mofara. Jehovha akati, Ndiwe muti womuorivhi une upenyu, une michero yakanaka yakaurungana, asi nokutinhira kwemhepo ine simba achautungidza nomoto, uye matavi awo achavhunika. Jehovha Wamasimba Ose, iye akakusima, atema chirevo chezvakaipa kwauri, nokuti imba yaIsraeri neimba yaJudha vakaita zvakaipa, vakanditsamwisa nokupisira Bhaari zvinonhuhwira. Nokuti Jehovha akandionesa rangano yavo ndikaiziva, nokuti panguva iyoyo akandiratidza zvavakanga vachiita. Ndakanga ndakaita segwayana rakapfava riri kuendeswa kundobayiwa. Ndakanga ndisingazivi kuti vakanga vandirangana vachiti, Ngatiparadzei muti nemichero yawo, ngatimubvisei panyika yavapenyu kuti zita rake rirege kuzorangarirwazve. Asi imi Jehovha Wamasimba Ose, iyemi munotonga nokururama uye munoedza mwoyo nendangariro, ngandione kutsiva kwenyu pamusoro pavo, nokuti ndakaisa mhaka yangu kwamuri. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pavarume veAnatoti vari kutsvaka kukuuraya vachiti, Regai kuprofita. nezita raJehovha, nokuti ungafa namaoko edu. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Ndichavaranga, majaya avo achafa nomunondo, vanakomana navanasikana vavo vachafa nenzara, hakuna kunyange mumwe achasara kwavari, nokuti ndichauyisa njodzi pamusoro pavarume veAnatoti mugore rokurangwa kwavo. Jeremia chitsauko chegumi nembiri. Imi munogara makarurama, iyemi Jehovha, pandinouya pamberi penyu nemhaka, kunyange zvakadaro ndichataura nemi pamusoro pokururamisira kwenyu ndichiti, Nemhaka yeiko nzira yavakaipa ichibudirira, nemhaka yei vasingatendi vachirarama zvakanaka? Makavasima uye vava nemidzi, vanokura uye vanobereka muchero. Imi munogara muri pamiromo yavo, asi muri kure nemwoyo yavo. Asi munondiziva, imi Jehovha, munondiona uye munoedza ndangariro dzangu pamusoro penyu. Vakwekweredzei samakwai anondobayiwa, muvagadzirire zuva rokubayiwa. Nyika ichasvika riniko yakangooma, nebundo resango rakangosvava? Nokuti vose vanogaramo vakaipa, mhuka neshiri zvaparara. Pamusoro paizvozvo vanhu vanoti, Haasi kuzoona zvinoitika kwatiri. Kana wakaita nhangemutange navanhu netsoka uye vakakunetesa, ungagokwikwidzana sei namabhiza? Kana uchigumburwa panyika yakanaka, ungagara seiko mumatenhere eJorodhani? Hama dzako, mhuri yako chaiyo, kunyange naivowo vakakumukira, vakadanidzira zvikuru kwazvo pamusoro pako. Usavimba navo, kunyange vachitaura zvakanaka pamusoro pako. Ndichasiya imba yangu ndigorasa nhaka yangu, ndichipa mudikani wangu mumaoko avavengi vake. Nhaka yangu yava kwandiri seshumba iri musango, anoomba pamberi pangu, naizvozvo ndinomuvenga. Ko nhaka yangu haizova kwandiri segondo rina mavara here, iro rinokombwa uye rinorwiswa namamwe makondo? Endai munounganidza zvikara zvose, muuye nazvo zvidye. Vafudzi vazhinji vachaparadza munda wangu womuzambiringa, uye vachatsindira munda wangu, vachashandura munda wangu unofadza kuti uve dongo risina chinhu. Uchaitwa dongo rakaoma uye rakaparadzwa pamberi pangu. Nyika yose ichava dongo nokuti hakuna ane hanya. Pamusoro pezvikomo zvisina miti zviri mugwenga vaparadzi vachamomotera, nokuti munondo waJehovha uchaparadza kubva kuno rumwe rutivi rwenyika kusvikira kuno rumwe. Hakuna achava norugare. Vachadyara gorosi asi vachakohwa minzwa, vachazvinetesa asi hakuna chavachawana. Saka zvitakurirei kunyadziswa kwegohwo renyu nokuda kwokutsamwa kunotyisa kwaJehovha. Zvanzi naJehovha, Kana vari vakaipa vakavakidzana nemi, vanopamba nhaka yandakapa vanhu vangu vaIsraeri, ndichavadzura munyika dzavo uye ndichadzura imba yaJudha kubva pakati pavo. Asi mushure mokuvadzura, ndichavanzwirazve tsitsi uye ndichadzosa mumwe nomumwe wavo kunhaka yake nokunyika yake. Zvino kana vadzidza zvakanaka nzira dzavanhu vangu uye vakapika nezita rangu vachiti, Zvirokwazvo naJehovha mupenyu, kunyange havo vakambodzidzisa vanhu vangu kupika naBhaari, ipapo vachasimbiswa pakati pavanhu vangu. Asi kana pano rudzi rusingateereri, ndicharudzura zvachose ndigoruparadza, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremia chitsauko chegumi netatu. Zvakanzi naJehovha kwandiri, Enda unotenga bhanhire romucheka urisunge muchiuno chako, asi usarega richipinda mvura. Saka ndakatenga bhanhire sezvandakarayirwa naJehovha ndokurisunga muchiuno changu. Ipapo shoko raJehovha rakauya kwandiri kechipiri richiti, Tora bhanhire rawakatenga rawakasunga muchiuno chako uende iye zvino kuPerati unoriviga ikoko mumukaha wamatombo. Saka ndakaenda ndikandoriviga paPerati sezvandakaudzwa naJehovha. Mazuva mazhinji akati apfuura, Jehovha akati kwandiri, Chienda zvino kuPerati undotora bhanhire randakati uvigeko. Naizvozvo ndakaenda kuPerati ndokufukunura bhanhire ndokuritora, uye risingachabatsiri zvachose. Ipapo shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, Zvanzi naJehovha, Nenzira imwe cheteyo Ndichaodza kuzvikudza kweJudha nokuzvikudza kukuru kweJerusarema. Vanhu ava vakaipa vanoramba kunzwa mashoko angu, vanotevera kusindimara kwemwoyo yavo uye vanoenda kuna vamwe vamwari kuti vavashumire uye vavanamate, vachafanana nebhanhire iri risingabatsiri zvachose. Nokuti sebhanhire rinosungwa muchiune, saizvozvo ndakasungira imba yose yaIsraeri neimba yose yaJudha kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuti vave vanhu nemukurumbira wangu, kurumbidzwa kwangu nokukudzwa kwangu, asi havana kuteerera. Uti kwavari, Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, Hombodo imwe neimwe yedehwe yewaini inofanira kuzadzwa newaini. Zvino kana vakati kwauri, Ko isu hatizivi here kuti hombodo imwe neimwe yedehwe yewaini inofanira kuzadzwa newaini? Ipapo uvaudze kuti, Zvanzi naJehovha, Ndichadhakisa vose vanogara munyika iyo, pamwe chete namadzimambo anogara pachigaro choushe chaDhavhidhi, navaprista, navaprofita, navose vanogara muJerusarema. Ndichavabonderedza mumwe kuno mumwe, madzibaba navanakomana, saizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha, handingabvumiri tsitsi kana ngoni dzangu kuti zvindidzivise kuvaparadza. Inzwai, rerekai nzeve dzenyu kwandiri, musazvikudza, nokuti Jehovha ataura. Rumbidzai Jehovha Mwari wenyu, asati auyisa rima, makumbo enyu asati agumburwa pamakomo erima. Munotarisira chiedza, asi iye achachishandura kuti chive mumvuri worufu, uye achachiita rima guru. Asi kana musingateereri, ndichachema pakavanda. Nokuda kwokuzvikudza kwenyu, meso angu achachema zvikuru, achiyerera misodzi, nokuti boka ramakwai aJehovha richaendeswa kuutapwa. Uti kuna mambo, Nokuna mai vamambo, burukai pazvigaro zvenyu zvoushe, nokuti korona dzenyu dzokukudzwa dzichawira pasi kubva pamisoro yenyu. Maguta okuNegevhi achazarirwa, uye hakuna munhu achaazarura. VaJudha vose vachaendeswa kuutapwa, vachaendeswa kure zvachose. Simudza meso ako uone avo vanobva nechokumusoro, ko boka ramakwai rawakapiwa kuti urichengete riripi, iwo makwai awaizvirumbidza nawo, uchati kudiniko kuna Jehovha achiisa pamusoro pako avo vawakadzidzisa seshamwari dzako dzakasarudzika? Haungarwadziwi zvikuru here somukadzi osununguka mwana? Zvino kana ukazvibvunza pachako uchiti, Sei izvi zvaitika kwandiri? Zvaitika nokuda kwezvivi zvako zvizhinji kuti nguo dzako dzabvarurwa uye muviri wako ukasabatwa zvakanaka. Ko muEtiopia angashandura ganda rake here, kana ingwe mavara ayo? Saizvozvowo imi hamungagoni kuita zvakanaka, imi makarovedzera kuita zvakaipa. Ndichakuparadzirai sehundi inopepereswa nemhepo yomugwenga. Uyu ndiwo mugove wako, ndicho chikamu chandakakutemera, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti wakandikanganwa ukavimba navamwari venhema. Ndichafukura nguo dzako pamberi pako kuti kunyadziswa kwako kuonekwe, upombwe hwako nokufemedza kworuchiva rwako, iko kufeva kwako kusina nyadzi. Ndakaona mabasa ako anonyangadza awaiita pamusoro pezvikomo nomumunda. Une nhamo iwe, Jerusarema! Ucharamba usina kuchena kusvikira riniko? Jeremia chitsauko chegumi neina. Iri ndiro shoko raJehovha kuna Jeremia pamusoro pokusanaya kwemvura, Judha anochema, maguta ake apera simba. Vanoungudza nokuda kwenyika, uye kuchema kwokwira kuchibva kuJerusarema. Vanokudzwa vanotuma varanda vavo kundochera mvura, vanoenda kumatsime asi vanoshayiwa mvura. Vanodzoka nezvirongo zvavo zvisina mvura, vaora mwoyo uye vasisina tariro, vanofukidza misoro yavo. Nyika yaparuka nokuti munyika hamuchina mvura, Varimi vaora mwoyo uye vanofukidza misoro yavo. Kunyange nehadzi yenondo iri musango inosiya mhuri yayo ichangoberekwa nokuti hakuchina bundo. Mbizi dzinomira pazvikomo zvisina miti uye dzinofemedzeka samakava. Meso adzo haachaona zvakanaka nokuda kwokushaya mafuro. Kunyange zvivi zvedu zvichipupura zvakaipa, imi Jehovha, onai zvamungaita nokuda kwezita renyu, nokuti kudzokera kwedu shure kukuru. Takakutadzirai, imi tariro yaIsraeri, muponesi wavo panguva yokutambudzika. Maitireiko somutorwa munyika, somufambi anongovata usiku humwe chete? Maitireiko somunhu ashamisika, somurwi ashaya simba rokuponesa? Muri pakati pedu, imi Jehovha, uye Takatumidzwa zita renyu, regai kutisiya. Zvanzi naJehovha pamusoro pavanhu ava, Vanofanira kungofamba-famba, havadzori tsoka dzavo, saka Jehovha haavagamuchiri. Zvino acharangarira zvakaipa zvavo uye achavaranga nokuda kwezvivi zvavo. Ipapo Jehovha akati kwandiri, Rega kunyengeterera kugara zvakanaka kwavanhu ava. Kunyange vakatsanya, handinganzwi kuchema kwavo, kunyange vakapa zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvezviyo, handingazvigamuchiri, asi ndichavaparadza nomunondo nenzara uye nedenda. Asi ndakati, Haiwa Ishe Jehovha, vaprofita vanogara vachivataurira kuti, Hamungaoni munondo kana kufa nenzara, zvirokwazvo ndichakupai rugare rusingaperi panzvimbo ino. Ipapo Jehovha akati kwandiri, Vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu. Ini handina kuvatuma kana kuvagadza kana kutaura kwavari. Vanokuprofeterai zviratidzo zvenhema nezvavakavukwa nezvifananidzo nokurasika. kwendangariro dzavo. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita vanoprofita muzita rangu, Handina kuvatuma, asi ivo vanoti, Hakungavi nomunondo kana nzara ichawira nyika ino. Vaprofita vacho ivavo vachaparara nomunondo nenzara, uye vanhu vavaiprofitira vacharasirwa munzira dzeJerusarema nokuda kwenzara nomunondo. Hakuna munhu achavaviga ivo, kana vakadzi vavo, kana vanakomana vavo, kana vanasikana vavo. Ndichadururira pamusoro pavo njodzi yakafanira. Taura shoko iri kwavari uti, Meso angu ngaayerere misodzi usiku namasikati asingaregi, nokuti mhandara mwanasikana wangu Vanhu vangu varwadziwa nevanga rakaipa, iko kurohwa kukuru. Kana ndikaenda mukati menyika, ndinoona vaya vakaurayiwa nomunondo, kana ndikaenda muguta, ndinoona vakaparadzwa nenzara. Vose muprofita nomuprista vakaenda kunyika yavasingazivi. Ko, maramba Judha zvachose here? Munozvidza Zioni here? Sei makatirwadzisa zvokuti tirege kuporeswa? Takatarisira rugare, asi hakuna chakanaka chakauya. Takatarisirwa nguva yokuporeswa asi panongova nokuvhundutswa bedzi. Haiwa Jehovha, tinobvuma zvakaipa zvedu uye nemhosva yamadzibaba edu. Zvirokwazvo takakutadzirai nokuda kwezita renyu. Musatizvidza, regai kushora chigaro chenyu chinobwinya. Rangarirai henyu sungano yenyu nesu, mugorega kuiputsa. Ko pazvifananidzo zvisina maturo zvendudzi chiripo chinganayisa mvura here? Ko matenga anonayisa mvura oga here? Kwete, Ndimi iyemi Jehovha Mwari wedu, naizvozvo tariro yedu iri mamuri, nokuti ndimi moga munoita izvi zvose. Jeremia chitsauko chegumi neshanu. Ipapo Jehovha akati kwandiri, Kunyange dai Mozisi naSamueri vaimira pamberi pangu, mwoyo wangu hawaiva nehanya navanhu ava. Vadzingei pamberi pangu, regai vaende. Zvino kana vakakubvunza vachiti, Tichaendepiko? Uvaudze kuti, Zvanzi naJehovha, Vakafanirwa norufu ngavaende kurufu, vakafanirwa nomunondo kumunondo, vakafanirwa nenzara kunzara, vakafanirwa noutapwa kuutapwa. Ndichatumira mhando ina dzavaparadzi pamusoro pavo, ndizvo zvinotaura Jehovha, munondo kuti uuraye uye imbwa kuti dzikwekweredzere kure, neshiri dzedenga nemhuka dzenyika kuti dzidye uye dziparadze. Ndichaita kuti vavengwe noushe hwose hwenyika nokuda kwezvakaitwa muJerusarema naManase mwanakomana waHezekia mambo weJudha. Ndianiko achakunzwira tsitsi, iwe Jerusarema? Ndianiko achakuchemera? Ndianiko achamira achikubvunza mufaro? Wakandiramba, ndizvo zvinotaura Jehovha, unoramba uchidzokera shure. Saka ndichakubata noruoko rwangu ndigokuparadza. Handichagoni kuramba ndichikunzwira tsitsi. Ndichavarudza neforogo yokuridzisa pamasuo eguta renyika, ndichauyisa kufirwa nokuparadzwa pamusoro pavanhu vangu, nokuti havana kushandura nzira dzavo. Ndichawanza chirikadzi dzavo kupfuura jecha regungwa. Panguva yamasikati ndichauyisa muparadzi pamusoro pavanamai vamajaya avo, pakarepo ndichaburutsa pamusoro pavo kurwadziwa uye kutya. Mai vakabereka vana vanomwe vachaziya vagofa. Zuva rake richawira achiri masikati, achanyadziswa uye achaninipiswa. Vachapunyuka ndichavaisa kumunondo pamberi pavavengi vavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Yowee, mai vangu, zvamakandibereka kuti ndive murume anorwisa uye anomisidzanwa naye nenyika yose! Handina kumbopa munhu chikwereti kana kutora chikwereti, asi zvakadaro vanhu vose vanondituka. Jehovha akati, Zvirokwazvo ndichakurwira nokuda kwechikonzero chakanaka, zvirokwazvo ndichaita kuti vavengi vako vakunyengetedze panguva yenjodzi nepanguva yokutambudzika. Ko, munhu angavhuna simbi here, simbi inobva nechokumusoro kana ndarira. Pfuma yako namatura ako ndichazvipa sezvakapambwa pasina muripo, nokuda kwezvivi zvako zvose munyika yako yose. Ndichakuita muranda wavavengi vako kunyika yausingazivi, nokuti kutsamwa kwangu kuchabatidza moto uchapfuta kuti ukupise. Haiwa Jehovha, imi munonzwisisa, ndirangarirei mugondichengeta, munditsivire kuvatambudzi vangu, imi muno mwoyo murefu, musandibvisa. Fungai kuti ndakanyadziswa sei nokuda kwenyu. Mashoko enyu paakasvika, ndakaadya, akanga ari mufaro wangu nokufadzwa kwomwoyo wangu, nokuti ndakatumidzwa zita renyu, imi Jehovha Mwari Wamasimba Ose. Handina kumbogara pakati peungano yavanozvifadza, handina kumbofara navo. Ndakagara ndoga, nokuti ruoko rwenyu rwaiva pamusoro pangu, uye makanga mandizadza nokutsamwa. Seiko kurwadziwa kwangu kusingaperi, uye ronda rangu richirwadza uye risingarapiki? Muchava kwandiri sorukova runonyengera, sechitubu chinopwa. Naizvozvo zvanzi naJehovha, Kana ukatendeuka, ndichakudzosazve kuti ugondishumira, kana ukataura zvakafanira, kwete namashoko asakafanira, uchava somuromo wangu. Vanhu ava ngavadzokere kwauri, asi iwe usaenda kwavari. Ndichakuita rusvingo kuvanhu ava, nhare yorusvingo rwendarira. Vacharwa newe, asi havangakukundi, nokuti ini ndinewe kuti ndikurwire ndigokuponesa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichakuponesa kubva mumaoko avakaipa, uye ndichakudzikinura pamaoko avanoutsinye. Jeremia chitsauko chegumi nenhanhatu. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Haufaniri kuwana mukadzi kana kuva navanakomana kana vanasikana panzvimbo ino. Nokuti zvanzi naJehovha pamusoro pavanakomana navanasikana vanoberekwa munyika ino napamusoro pavakadzi vanova vanamai vavo navarume vanova madzibaba avo, Vachafa nehosha dzakaipisisa, havangazochemwi kana kuvigwa, asi vachafanana nomupfudze uri pamusoro penyika, vachaparara nomunondo nenzara, uye zvitunha zvavo zvichava zvokudya zveshiri dzedenga nemhuka dzepanyika. Nokuti zvanzi naJehovha, Usapinda muimba mune zvokudya zvamariro, usaenda kundochema kana kuvanzwira tsitsi, nokuti ndabvisa maropafadzo norudo rwangu nengoni dzangu pavanhu ava, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vose vakuru navaduku vachafa munyika ino, havangavigwi kana kuchemwa, uye hakuna munhu achazvicheka kana kuveura musoro wake nokuda kwavo. Hakuna munhu achavapa chokudya kuti vanyarare pakuchema kwavo vakafa. Hakuna kunyange baba chaivo kana mai, hakuna kana achavapa mvura yokunwa chaiyo kuti vanyarare. Newe usapinda muimba inoitirwa mutambo kundogara pasi uchidya nokunwa, nokuti zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, Ndichagumisa panzvimbo ino muchizviona pamazuva enyu mheremhere yokupembera nenzwi romufaro uye nenzwi romwenga nerechikomba. Paunovaudza vanhu ava izvi zvose, ivo vakakubvunza vachiti, Jehovha aisireiko kwatiri chirevo chenjodzi yakakura kudai? Chakaipa chatakaita ndecheiko? Chivi chedu ndecheiko? Chivi chedu ndecheiko chatakatadzira Jehovha Mwari wedu? Ipapo uti kwavari, Nemhaka yokuti madzibaba enyu akandisiya, ndizvo zvinotaura Jehovha, vakatevera vamwe vamwari, vakavashumira uye vakavanamata, vakandisiya ini, uye havana kuchengeta mirayiro yangu, asi imi Makaita zvakaipa kupfuura madzibaba enyu. Tarirai kuti mumwe nomumwe wenyu anotevera sei kusindimara kwomwoyo wake wakaipa pano kuti anditeerere ini. Saka ndichakudzingai panyika ino, ndichakuisai kunyika yamusina kumboziva imi kana madzibaba enyu, mugondoshumira vamwe vamwari ikoko masikati nousiku, nokuti handingakunzwirei nyasha. Kunyange zvakadaro, mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, avasingazotizve, NaJehovha mupenyu iye akabudisa vaIsraeri muIjipiti, asi vachati, NaJehovha mupenyu iye akabudisa vaIsraeri kubva munyika yokumusoro uye nokubva munyika dzose dzaakanga avadzingira, nokuti ndichavadzoserazve kunyika yandakapa madzitateguru avo. Asi zvino ndichavatumira varedzi vehove vazhinji, ndizvo zvinotaura Jehovha, vagozovabata. Mushure maizvozvo ndichatumira vavhimi vazhinji Vachavavhima pamusoro pegomo roga roga napamusoro pechikomo choga choga, uye mumapako amatombo. Meso angu ari pamusoro penzira dzavo dzose, hadzina kuvanzika kwandiri, uye chivi chavo hachina kuvanzika pameso angu. Ndichatsiva zvakaipa zvavo nechivi chavo zvakapetwa kaviri, nokuti vakasvibisa nyika yangu nezvitunha zvezvifananidzo zvavo zvisina maturo, uye vakazadza nhaka yangu nezvifananidzo zvavo zvinonyangadza. Imi Jehovha, simba rangu nenhare yangu, utiziro hwangu munguva yokutambudzika, ndudzi dzichauya kwamuri dzichibva kumagumo enyika dzichiti, Madzibaba edu akanga asina chaanacho asi vamwari venhema bedzi, izvo zvifananidzo zvisingabatsiri zvisina chakanaka chavakavaitira. Ko vanhu vanozviitira vamwari vavo here? Hongu, asi havasi vamwari. Naizvozvo ndichavadzidzisa nguva ino, ndichavadzidzisa simba rangu noukuru hwangu, ipapo vachaziva kuti zita rangu ndiJehovha. Jeremia chitsauko chegumi nesere. Chivi chaJudha chakanyorwa nechinyoreso chesimbi, chakanyorwa nomuromo webwe rakapinza kwazvo pahwendefa dzemwoyo yavo nepanyanga dzearitari dzavo. Kunyange vana vavo vanorangarira aritari dzavo namatanda aAshera munyasi memiti yakapfumvutira uye napazvikomo zvakakwirira. Gomo rangu riri munyika, uye pfuma yako. namatura ako ose ndichazviendesa muutapwa pamwe chete nenzvimbo dzako dzakakwirira, nokuda kwechivi chiri munyika yako yose. Nokuda kwokutadza kwako ucharasikirwa nenhaka yandakakupa. Ndichakuita muranda wavavengi vako munyika yausingazivi, nokuti wakabatidza kutsamwa kwangu uye kuchapfuta nokusingaperi. Zvanzi naJehovha, Ngaatukwe munhu uyo anovimba nomumwe munhu, anovimba nesimba renyama, ano mwoyo unofuratira Jehovha. Achafanana negwenzi murenje, haangaoni kubudirira pakunosvika. Achagara munzvimbo dzakaoma dzomugwenga, munyika yomunyu isingagarwi nomunhu. Asi akakomborerwa munhu anovimba naJehovha, akaisa chivimbo chake maari. Achafanana nomuti wakasimwa pamvura, unotuma midzi yawo kurukova. Hautyi kana kupisa kuchisvika, mashizha awo anogara ari manyoro. Haufunganyi mugore rokusanaya kwemvura uye haumboshayiwi zvibereko. Mwoyo unonyengera kupfuura zvinhu zvose uye wakaora chose, ndiani angauziva? Ini Jehovha ndinodzvera mwoyo uye ndinoedza ndangariro kuti ndipe munhu zvakaringana namafambiro ake uye zvakafanira mabasa ake. Sechikwari chinochochonya mazai achisina kukandira, ndizvo zvakaita munhu anowana pfuma nokusarurama. Pakati pamazuva ake zvichamusiya, uye pakupedzisira achazviona kuti ibenzi. Chigaro choushe chinobwinya chakanga chakasimudzirwa kubva pakutanga, ndicho nzvimbo yedu tsvene. Ini Jehovha, tariro yaIsraeri, vose vanokusiyai vachanyadziswa, vose vanotsauka kwamuri vachanyorwa muvhu, nokuti vakasiya Jehovha, chitubu chemvura mhenyu. Haiwa Jehovha, ndiporesei, ipapo ndichaporeswa, ndiponesei, ipapo ndichaponeswa, nokuti imi ndimi wandinorumbidza. Vanogara vachiti kwandiri, Shoko raJehovha riripiko? Ngarizadziswe iye zvino! Handina kutiza pakuva mupfudzi wenyu, munoziva kuti handina kushora zuva rokupera kwetariro. Zvinobuda mumuromo mangu zviri pachena pamberi penyu. Musava chinhu chinotyisa kwandiri, ndimi utiziro hwangu pazuva renjodzi. Vatambudzi vangu ngavanyadziswe, asi ini ndidzivirirei pakunyadziswa. Ngavavhundutswe ivo, asi ini ndidzivirirei pakuvhundutswa. Uyisai pamusoro pavo zuva renjodzi, vaparadzei nokuparadza kwakapetwa kaviri. Izvi ndizvo zvakataurwa naJehovha kwandiri, Enda undomira pasuo ravanhu, panopinda nokubuda namadzimambo eJudha, ugondomirazve pane mamwe masuo ose eJerusarema, uti kwavari, Inzwai shoko raJehovha, imi madzimambo eJudha navanhu vose veJudha navose vanogara muJerusarema vanopinda napamasuo aya. Zvanzi naJehovha, Zvichenjererei kuti murege kutakura mutoro nomusi weSabata, kana kuupinza napasuo reJerusarema. Musabudisa mitoro mudzimba dzenyu, kana kuita basa ripi neripi pazuva reSabata, asi chengetai zuva reSabata rive dzvene, sezvandakarayira madzitateguru enyu. Asi havana kunzwa kana kurereka nzeve dzavo, vakava nemitsipa mikukutu uye havana kumboteerera kana kugamuchira kurayirwa. Asi kana mukachenjera kuti munditeerere, ndizvo zvinotaura Jehovha, mukasauya nemitoro napamasuo eguta iri nomusi weSabata, asi muchichengeta zuva reSabata kuti rive dzvene, nokusaita basa ripi neripi pazuva iroro, ipapo madzimambo anogara pachigaro choushe chaDhavhidhi vachauya napamasuo eguta namachinda avo, ivo namachinda avo vachauya vakakwira ngoro namabhiza vachiperekedzwa navarume veJudha navose vanogara muJerusarema, uye guta rino richagarwa nokusingaperi. Vanhu vachauya kumaguta eJudha uye nokumisha yakapoteredza Jerusarema, kubva kunyika yeBhenjamini, nokujinga rezvikomo zvokumavirira, nokunyika yemakomo uye nokuNegevhi, vachiuyisa zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro uye zvipiriso zvezviyo nezvinonhuhwira nezvipo zvokuvonga kuimba yaJehovha. Asi kana mukarega kunditeerera kuti muchengete zuva reSabata kuti rive dzvene, musingaregi kutakura mutoro pamunopinda pamasuo eJerusarema nezuva reSabata, ipapo ndichabatidza moto usingadzimwe mumasuo eJerusarema uchapedza nharo dzaro. Jeremia chitsauko chegumi nesere. Iri ndiro shoko rakauya kuna Jeremia richibva kuna Jehovha richiti, Buruka uende kuimba yomuumbi wehari, ndigokupa shoko rangu ikoko. Saka ndakaenda kuimba yomuumbi wehari ndikamuona achishanda paguyo. Asi hari yaakanga achiumba nevhu yakashatiswa mumaoko ake. Saka muumbi akaita imwe hari akaiumba mumaumbiro aaiona akanaka. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Haiwa imba yaIsraeri, handingagoni kuita nemi sezvinoita muumbi wehari uyu here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Sezvakaita ivhu muruoko rwomuumbi, Ndizvo zvamakaita muruoko rwangu, imi imba yaIsraeri. Kana ndikazivisa panguva ipi zvayo kuti rudzi kana ushe zvidzurwe nokubvarurwa uye zviparadzwe, uye kana rudzi urwo rwandakayambira rukatendeuka pane zvakaipa zvarwo, ipapo ndichazvidemba ndigorega kuisa pamusoro pavo njodzi yandakanga ndavarongera. Uye kana pane imwe nguva ndikazivisa kuti rudzi kana ushe zvivakwe uye zvimiswe, uye kana rukaita zvakaipa pamberi pangu uye rukasanditeerera, ipapo ndicharirangarirazve zvakanaka zvandakanga ndichida kuriitira. Naizvozvo zvino uti kuvanhu veJudha naavo vanogara muJerusarema, Zvanzi naJehovha, Tarirai ndiri kugadzirira njodzi uye ndiri kuronga urongwa hwakaipa pamusoro penyu, saka dzokai mubve panzira dzenyu dzakaipa, mumwe nomumwe wenyu, uye mushandure nzira dzenyu namaitiro enyu. Asi vachapindura vachiti, Hazvina maturo, ticharambira pane zvatakafunga, mumwe nomumwe wedu achatevera kusindimara kwomwoyo wake wakaipa. Naizvozvo zvanzi naJehovha, Bvunzai pakati pavahedheni kuti ndiani akambonzwa chimwe chinhu chakadai, chinhu chakaipa kwazvo chakaitwa nemhandara Israeri. Ko chando cheRebhanoni chinomboshaikwawo pamawere ematombo here? Ko mvura yaro inotonhorera inoerera ichibva kure inombomira kuyerera here? Kunyange zvakadaro, vanhu vangu vakandikanganwa, vanopirisa zvinonhuhwira kuzvifananidzo zvisina maturo, izvo zvakaita kuti vagumburwe munzira dzavo uye napamakwara ekare kare. Vakavaita kuti vafambe mumakwara akatsauka nomumigwagwa isina kugadzirwa. Nyika yavo ichaitwa dongo, chiseko chisingaperi. Vose vanopfuura nemo vachashamiswa uye vachadzungudza misoro yavo. Semhepo inobva kumabvazuva, ndichavaparadzira pamberi pavavengi vavo. Ndichavaratidza musana wangu, kwete uso hwangu, pazuva renjodzi yavo. Vakati, Uyai tironge zvatingaita naJeremia, nokuti kudzidziswa kwomurayiro navaprista hakungaraswi, kunyange zano rinobva kuna vakachenjera kana shoko rinobva kuvaprofita. Saka uyai timurove nendimi dzedu, tirege kuteerera chinhu chipi nechipi chaanoreva. Haiwa Jehovha, ndinzweiwo, donzwai zvinorehwa navapomeri vangu. Ko, zvakanaka zvingatsiviwa nezvakaipa here? Kunyange zvakadaro, vakandicherera gomba. Rangarirai kuti Ndakamira pamberi penyu ndichivareverera kuti mudzore kutsamwa kwenyu kwavari. Saka sundirai vana vavo kunzara, vaisei kusimba romunondo, vakadzi vavo ngavarege kuva navana uye ngavave chirikadzi, varume vavo ngavaurayiwe, majaya avo ngaaurayiwe nomunondo muhondo. Kuchema ngakunzwike kuchibva kudzimba dzavo pamunouyisa vapambi pamusoro pavo pakarepo, nokuti vakachera hunza kuti vandibate uye vakavanzira tsoka dzangu misungo. Asi munoziva, imi Jehovha, rangano dzavo dzose dzokundiuraya. Musavakanganwira mhaka dzavo kana kudzima zvivi zvavo pamberi penyu. Ngavawisirwe pasi pamberi penyu, muvarove panguva yokutsamwa kwenyu. Jeremia chitsauko chegumi nepfumbamwe. Zvanzi naJehovha, Enda undotenga chirongo chevhu kumuumbi wehari, uende navamwe vakuru vavanhu navaprista, muende kumupata weBheni-Hinomi, pedyo napamuromo weSuo reZvaenga, uparidzepo mashoko andinokuudza, uchiti, Inzwai shoko raJehovha, imi madzimambo navanhu veJerusarema. Zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, Teererai, ndiri kuisa njodzi panzvimbo ino ichaita kuti nzeve yomumwe nomumwe anonzwa nezvayo iwunge, nokuti vakandisiya vakaita nzvimbo ino kuti ive yamwari wavatorwa, vakapisira zvibayiro mairi kuna vamwari vavasina kuziva, ivo kana madzibaba avo kana madzimambo eJudha, uye vakazadza nzvimbo ino neropa ravasina mhosva. Vakavaka nzvimbo dzakakwirira dzaBhaari kuti vapise vanakomana vavo mumoto sezvipiriso kuna Bhaari, chinhu chandisina kuvarayira kana kureva, uye hachina kumbopinda mupfungwa dzangu. Saka chenjerai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, apo vanhu vasingazotumidzi nzvimbo ino kuti Tofeti kana kuti Mupata weBheni Hinomi, asi kuti Mupata Wokuuraya. Ndichaparadza urongwa hwaJudha naJerusarema munzvimbo ino. Ndichavawisira pasi nomunondo pamberi pavavengi vavo, pamaoko avanotsvaka kuvauraya, uye ndichapa zvitunha zvavo sezvokudya kushiri dzedenga nezvikara zvenyika. Ndichaparadza guta rino uye ndichariita chinhu chinosekwa, vose vanopfuura napo vachashamiswa uye vacharihomera nokuda kwamaronda aro ose. Ndichaita kuti vadye nyama yavanakomana vavo neyavanasikana vavo uye nyama yomumwe nomumwe wavo panguva yokurema kwokukombwa kunenge kwaiswa pamusoro pavo navavengi vavo vanotsvaka kuvauraya. Ipapo uputse chirongo vaya vanoenda newe vakatarisa, ugoti kwavari, Zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Ndichaputsa rudzi urwu neguta rino sokuputsika kwechirongo chemuumbi wehari, uye hachichagoni kugadzirwazve. Vachaviga vakafa muTofeti kusvikira pasisina nzvimbo. Izvi ndizvo zvandichaitira nzvimbo ino nokuna vose vanogara muno, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichaita guta rino seTofeti. Dzimba dziri muJerusarema nedzamadzimambo eJudha dzichasvibiswa senzvimbo ino, Tofeti. Dzimba dzose dzavaipisira zvinonhuhwira pamatenga adzo, vachipisira hondo dzenyeredzi dzose dzokudenga uye vachidururira vamwe vamwari zvipiriso zvokunwa. Ipapo Jeremia akabva kuTofeti, kwaakanga atumwa naJehovha kundoprofita, akandomira muruvazhe rwetemberi yaJehovha ndokuti kuvanhu vose, Zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, Inzwai, ndichauyisa pamusoro peguta rino nemisha yakaripoteredza njodzi imwe neimwe yandakazivisa pamusoro paro, nokuti ivo vakaomesa mitsipa yavo vakaramba kunzwa mashoko angu. Jeremia chitsauko chemakumi maviri. Muprista Pashuri mwanakomana waImeri, mutariri mukuru mutemberi yaJehovha, akati anzwa Jeremia achiprofita zvinhu izvi, akarayira kuti Jeremia muprofita arohwe agoiswa muchitokisi pasuo rokumusoro raBhenjamini raiva patemberi yaJehovha. Chifumi chamangwana Pashuri akati amusunungura kubva muchitokisi, Jeremia akati kwaari, Zita rinopiwa kwauri naJehovha harisi Pashuri, asi Magweri Misabhibhi, zvichireva zvinotyisa kumativi ose, nokuti zvanzi naJehovha, Ndichakuita chinhu chinotyisa iwe pachako nokushamwari dzako dzose, uchadziona nemeso ako dzichiwisirwa pasi nomunondo wavavengi vavo. Ndichaisa Judha rose mumaoko amambo weBhabhironi, uye achavaendesa kuBhabhironi kana kuvauraya nomunondo. Ndichaisa pfuma yose yeguta rino nezvose zvavakawana nezvose zvinokosha zvaro nepfuma yose yamadzimambo eJudha mumaoko avavengi vavo. Vachazvipamba ndokuzviendesa kuBhabhironi. Zvino iwe Pashuri navose vanogara mumba mako muchatapwa mugondogariswa kuBhabhironi. Uchandofira ikoko iwe neshamwari dzako dzose dzawaiprofitira nhema. Haiwa Jehovha, makandinyengera uye ndakanyengerwa, makandikurira uye mukakunda. Vanondiseka zuva rose, munhu wose anondiseka. Pandinotaura pose pandinodanidzira ndichitaura nezvokuita nechisimba nokuparadza. Saka shoko raJehovha rakandivigira kutukwa nokunyadziswa zuva rose. Asi kana ndikati, Handicharevi zita rake kana kutaurazve muzita rake, shoko rake riri mumwoyo mangu rakaita somoto, moto wakapfigirwa mumapfupa angu, ndaneta nokuridzivisa, zvirokwazvo handigoni. Ndinonzwa vazhinji vachizevezera vachiti zvinotyisa kumativi ose, Mureverei, ngatimureverei. Shamwari dzangu dzose dzakarindira kutedzemuka kwangu dzichiti, Zvimwe achanyengererwa, ipapo tigomukunda, tigozvitsiva paari. Asi Jehovha aneni semhare ine simba, saka vatambudzi vangu vachagumburwa uye havangakundi. Vachakundikana uye vachanyadziswa kwazvo, kusakudzwa kwavo hakungatongokanganwiki. Haiwa Jehovha Wamasimba Ose, iyemi munoedza vakarurama uye munonzvera mwoyo nendangariro, regai ndione kutsiva kwenyu pamusoro pavo, nokuti ndaisa mhaka yangu kwamuri. Imbirai Jehovha, ipai rumbidzo kuna Jehovha, iye anorwira upenyu hwavanoshayiwa kubva mumaoko avakaipa. Ngaritukwe zuva randakaberekwa, zuva randakaberekwa namai vangu ngarirege kuropafadzwa. Ngaatukwe munhu akazivisa baba vangu shoko, iye akaita kuti vafare kwazvo vachiti, Waberekerwa mwana, iye mwanakomana! Munhu uyo ngaave semaguta akaparadzwa naJehovha, asingazvidembi. Ngaanzwe kuungudza mangwanani nokuchema kwehondo masikati, nokuti haana kundiuraya ndiri mudumbu Mai vangu vangadai vari guva rangu vairamba vane mimba. Ndakambobudireiko mudumbu kuti ndione nhamo nokuchema uye ndigogumisa mazuva angu mukunyadziswa? Jeremiah chitsauko chemakumi maviri neimwe. Shoko rakauya kuna Jeremiah richibva kuna Jehovha panguva yaakatuma mambo Zedhekia kwaari, Pashuri mwanakomana waMarikiya nomuprista Zefaniya mwanakomana waMaaseya vakati, Totibvunzirawo kuna Jehovha iye zvino nokuti Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi ari kurwa nesu. Zvichida Jehovha angatiitira zvishamiso sepanguva dzakapfuura kuitira kuti uyu abve kwatiri. Asi Jeremiya akavapindura achiti, Udzai Zedhekiya kuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, Ndava pedyo nokunangisa kwauri zvombo zvehondo zviri mumaoko ako zvaunoshandisa kurwa namambo weBhabhironi navaBhabhironi vakakukombai kunze kwamasvingo, uye ndichazviunganidza mukati meguta rino. Ini ndimene ndicharwa newe noruoko rwakatambanudzwa, noruoko rune simba mukutsamwa neshungu nehasha huru. Ndicharova vanogara muguta rino, zvose vanhu nezvipfuwo, uye zvichafa nedenda rakaipisisa. Shure kwaizvozvo, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichaisa Zedhekiya mambo weJudha namachinda ake navanhu vari muguta rino vanopunyuka padenda napamunondo nepanzara kuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi nokuvavengi vavo vanotsvaka kuvauraya. Achavaisa kumunondo, havanganzwiri urombo kana ngoni kana tsitsi. Zvakare, uti kuvanhu, Zvanzi naJehovha, Tarirai, ndiri kuisa pamberi penyu nzira youpenyu neyorufu. Ani naani achagara muguta rino achafa nomunondo nenzara kana nedenda, asi ani naani achabuda akandozvipira kuvaBhabhironi vakakukombai achararama, achatiza noupenyu hwake. Ndafunga kuitira guta rino zvakaipa, kwete zvakanaka, ndizvo zvinotaura Jehovha. Richaiswa mumaoko amambo weBhabhironi, uye achariparadza nomoto. Pamusoro paizvozvo, uti kuimba youshe yaJudha, Inzwai shoko raJehovha, imi imba yaDhavhidhi. Zvanzi naJehovha, Tongai nokururamisira mangwanani ari ose. Nunurai akabirwa kubva muruoko rwomudzvinyiriri wake, kuti kutsamwa kwangu kurege kubuda kukakupisai somoto nokuda kwezvakaipa zvamakaita, kuchipfuta pasina angakudzima. Ndine mhosva newe, Jerusarema, iwe ugere pamusoro pomupata uno, pamutunhu wematombo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Iyemi munoti, Ndiani angatirwisa? Ndiani angapinda pautiziro hwedu? Ndichakurovai sezvakafanira mabasa enyu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichabatidza moto mumasango enyu, uchapisa zvose zvikakupoteredzai. Jeremia chitsauko che22. Zvanzi naJehovha, Burukira kumuzinda wamambo weJudha undoparidza shoko iri ikoko uchiti, Inzwai shoko raJehovha, imi mambo weJudha, iyemi munogara pachigaro choushe chaDhavhidhi, imi namachinda enyu navanhu venyu vanopinda napamasuo aya. Zvanzi naJehovha, Itai zvakanaka nezvakarurama, rwirai akabirwa muruoko rwounomumanikidza, regai kuitira zvakaipa kana chisimba kumutorwa nenherera kana chirikadzi, uye musateura ropa risina mhosva panzvimbo ino, nokuti kana mukachenjera kuteerera mirayiro, ipapo madzimambo anogara pachigaro chaDhavhidhi achapinda napamasuo omuzinda uyu, vakakwira mungoro nepamabhiza, vachiperekedzwa namachinda avo navanhu vavo. Asi kana mukaramba kunzwa mirayiro iyi, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndinopika neni ndimene kuti nzvimbo ino ichava dongo. Nokuti zvanzi naJehovha pamusoro pomuzinda wamambo weJudha, Kunyange wakaita seGireadhi kwandiri, wakaita somusoro weRebhanoni, zvirokwazvo ndichakuita segwenga, semaguta asingagarwi. Ndichatumira vaparadzi pamusoro penyu, mumwe nomumwe nezvombo zvake, vachatema matanda enyu emisidhari akanaka vagoakanda mumoto. Marudzi mazhinji avanhu achapfuura nepaguta rino, uye vachabvunzana vachiti, Jehovha aitireiko chinhu chakadai kuguta rino? Zvino mhinduro ichati, Nokuti vakasiya sungano yaJehovha Mwari wavo vakanamata uye vakashumira vamwe vamwari. Musachema mambo akafa kana kuungudza nezvake, asi muchemere kwazvo uyo akatapwa, nokuti haachambodzoki kana kuzoonazve nyika yaakaberekerwa. Nokuti zvanzi naJehovha pamusoro paSharumi mwanakomana waJosiya, uyo akatevera baba vake samambo weJudha asi akabva panzvimbo ino, Haazombodzoki, achafira munzvimbo yavakamuendesa kuutapwa, haachazombooni nyika inozve. Ane nhamo uyo anovaka muzinda wake nokusarurama, namakamuri ake okumusoro nokusaruramisira, anoshandisa vanhu vokwake pasina chaanovapa, asingavaripiri pakushanda kwavo. Iye anoti, Ndichazvivakira muzinda wakakura, una makamuri okumusoro anoyevedza. Saka anoita mahwindo makuru mairi, achiabatanidza nomusidhari agoashongedza nezvitsvuku. Izvozvo zvinokuita mambo here? kuva nemisidhari yakawanda-wanda. Ko baba vako havana kuwana zvokudya nezvokunwa here? Iye akaita zvakarurama uye nokururamisira, saka zvose zvakamufambira zvakanaka. Akatongera varombo nevaishayiwa mhaka dzavo, nokudaro zvose zvakafamba zvakanaka. Hazvisizvo zvinoreva kundiziva here? ndizvo zvinotaura Jehovha. Asi meso enyu nemwoyo yenyu zvakangotarisa chete papfuma isakarurama, pakuteura ropa risina mhosva, nepakumanikidza nokuita nechisimba. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro paJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha, Havangamuchemi vachiti, Yowe, munun'una wangu! Yowe, hanzvadzi yangu! Havangamuchemi vachiti, Yowe, tenzi wangu! Yowe, ukuru hwake! Achavigwa sokuvigwa kunoitwa mbongoro, achakwekweredzwa agoraswa kure kunze kwamasuo eJerusarema. Kwirai kuRebhanoni mudanidzire, inzwi renyu ngarinzwike paBhabhironi, danidzirai kubva paAbharimi, nokuti shamwari dzenyu dzose dzaparadzwa. Ndakakuyambira uchigere zvakanaka, asi iwe wakati, Handidi kuteerera. Ndiyo yanga iri nzira yako kubva pauduku hwako, hauna kunditeerera. Mhepo ichadzingira kure vafudzi vako vose, uye shamwari dzako dzichaenda kuutapwa. Ipapo iwe uchanyara uye uchanyadziswa nokuda kwokuipa kwako kwose. Imi mugere muRebhanoni, iyemi makavakirwa matendere mudzimba dzemisidhari, muchagomera sei kurwadza pakuchauya pamusoro penyu, kurwadziwa sekwomukadzi anosununguka! Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, kunyange kana iwe, Jehoyakini mwanakomana waJehoyakimi, mambo weJudha, wakanga uri mhete muruoko rwangu rworudyi, ndaingokubvisa zvakadaro, ndichakuisa mumaoko avo vanotsvaka kukuuraya, ivo vaunotya, kuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi nokuvaBhabhironi, ndichapotsera iwe namai vakakubereka kune imwe nyika kwamusina kuberekerwa, uye ikoko kwamuchandofira muri vaviri, hamuzombodzokazve kunyika yaunoshuva kudzokera kwairi. Ko murume uyu Jehoyakini munhu akazvidzika ihari yakaputsika chinhu chisina angada here? Seiko iye navana vake vapotserwa kunze vakarasirwa kunyika yavasingazivi? Iwe nyika, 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 inzwa shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha, Nyora munhu uyu seasina mwana, munhu asingazofari pamazuva oupenyu hwake, nokuti hakuna mwana wake achafara, hakuna achagara pachigaro choushe chaDhavhidhi kana kutongazve maJudha. Jeremia chitsauko chemakumi maviri netatu. Vane nhamo vafudzi vari kuparadza uye vari kuparadzira makwai amafuro angu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri kuvafudzi vanofudza vanhu vangu, Nemhaka yokuti makaparadzira makwai angu, mukaadzingira kure uye mukasava nehanya nawo, ndichaisa rushamhu pamusoro penyu nokuda kwezvakaipa zvamakaita, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ini pachangu ndichaunganidza akasara amakwai angu kubva kunyika dzose dzandakanga ndaigadzirira uye ndichaadzosera kumafuro awo, kwaachava nezvibereko uye kwaachawanda. Ndichagadza vafudzi pamusoro pavo, vachaafudza uye havazotyi kana kuvhunduka, uye hakuna rimwe rawo ringashayikwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva achauya, ndizvo zvinotaura Jehovha, pandichamutsira Dhavhidhi davi rakarurama, mambo achatonga nouchenjeri nokururamisira uye nokuita zvakarurama munyika. Pamazuva ake Judha achaponeswa uye Israeri achagara norugare. Zita rake raachatumidzwa ndirori, Jehovha ndiye kururama kwedu. Naizvozvo zvino mazuva achauya, ndizvo zvinotaura Jehovha, avasingazoti, NaJehovha mupenyu, iye akabudisa vaIsraeri kubva muIjipiti, asi vachazoti, NaJehovha mupenyu, akabudisa vana vaIsraeri kubva kunyika yokumusoro nokunyika dzose kwaakanga avadzingira. Ipapo vachagara munyika yavo. Kana vari vaprofita, mwoyo wangu waputsika mukati mangu, mapfupa angu ose anodedera. Ndakaita somunhu akadhakwa, somunhu akundwa newaini, nokuda kwaJehovha uye nokuda kwamashoko ake matsvene. Nyika izere nemhombwe, nyika yakaoma nokuda kwokutukwa, uye mafuro omugwenga aoma. Vaprofita votevera nzira yakaipa uye vanoshandisa simba ravo nokusarurama. Muprofita nomuprista vose havana umwari, kunyange mutemberi yangu ndinowana kuipa kwavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo nzira yavo ichatsvedza, vachadzingirwa kurima, uye ikoko ndiko kwavachawira. Ndichauyisa njodzi pamusoro pavo pagore ravacharangwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Pakati pavaprofita veSamaria ndakaona chinhu chinonyangadza ichi, Vakaprofita naBhaari, uye akatungamirira vanhu vangu Israeri mukurasika. Uye pakati pavaprofita veJerusarema ndakaona chimwe chinhu chinonyangadza, Vanoita upombwe uye vanoreva nhema, vanosimbisa maoko evaiti vezvakaipa, zvokuti hakuna anodzoka pazvakaipa zvake. Vose vakaita seSodhomu kwandiri, vanhu veJerusarema vakaita seGomora. Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose pamusoro pavaprofita, Ndichaita kuti vadye kudya kunovava uye kuti vanwe mvura ine muchetura, nokuti zvichibva nokumuprofita weJerusarema kushaya umwari kwapararira panyika yose. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Regai kuteerera zvamunoprofitirwa navaprofita vanokuzadzai netariro dzenhema, vanotaura zviratidzo zvinobva pandangariro dzavo, zvisingabvi mumuromo maJehovha. Vanoramba vachiti kuna avo vanondizvidza, Jehovha anoti, Muchava norugare, uye kuna vaya vose vanotevera kusindimara kwemwoyo yavo vanoti, Hakuna chakaipa chichakuwirai. Asi ndiani pakati pavo akamira parangano yaJehovha kuti aone kana kunzwa shoko rake? Ndiani akateerera akanzwa shoko rake? Tarirai, dutu raJehovha richaputika nehasha, chamupupuri chichimonera pamisoro yavakaipa. Kutsamwa kwaJehovha hakungadzoki kusvikira apedza zvinovavarirwa nomwoyo wake. Pamazuva achauya muchazvinzwisisa zvakanyatsojeka. Handina kutuma vaprofita ava, kunyange zvakadaro vakamhanya neshoko ravo, ini handina kutaura navo, kunyange zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakamira parangano yangu, vangadai vakaparidza mashoko angu kuvanhu vangu, uye vangadai vakavadzora panzira dzavo dzakaipa napamabasa avo akaipa. Ko, ini ndinongori Mwari ari pedyo here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndisati ndiri Mwari ari kure. Pano munhu angavanda panzvimbo dzakavanzika nokuti handingamuoni here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko handizadzi denga nenyika here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndakanzwa zvakataurwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vanoti, Ndakarota, ndakarota! Ko izvi zvicharamba zviri mumwoyo yavaprofita venhema avo kusvikira rini? Ivo vanoprofita zvokunyengera kwendangariro dzavo, vanofunga kuti zviroto zvavanoudzana zvichaita kuti vanhu vangu vakanganwe zita rangu, sezvakaita madzibaba avo akakanganwa zita rangu nokuda kwokunamata Bhaari. Muprofita ane chiroto ngaataure kurota kwake, asi ane shoko rangu ngaataure nokutendeka, nokuti mashanga ane basa rei pazviyo? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Shoko rangu harina kufanana nomoto here? Ndizvo zvinotaura Jehovha, uye nenyundo inoputsanya dombo. Naizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita vanobirana mashoko anofungidzirwa kuti anobva kwandiri, hongu, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita vanoshandisa ndimi dzavo vachiti, Jehovha ari kutaura. Zvirokwazvo handina ukama neavo vanoprofita zviroto zvenhema, ndizvo zvinotaura Jehovha, vanovaudza uye vanotsausa vanhu vangu nenhema dzavo dzisina maturo, asi handina kuvatuma kana kuvagadza. Havambobatsiri vanhu ava napaduku pose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Paunobvunzwa navanhu ava, vaprofita kana vaprista, vachiti, Chirevo ichi chaJehovha ndecheiko? Uti kwavari, Chirevo cheiko? Ndichakurasai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana muprofita kana muprista kana ani zvake achiti, Ichi ndicho chirevo chaJehovha, ndicharanga munhu uyo nemhuri yake. Izvi ndizvo zvamunoramba muchitaura mumwe nomumwe wenyu kushamwari kana kuhama yake muchiti, Mhinduro yaJehovha inoti kudiniko? Kana kuti, Jehovha akataureiko? Hamufaniri kutaura chirevo chaJehovha zvakare, nokuti shoko romunhu mumwe nomumwe richava chirevo chake, uye saizvozvo munominamisa mashoko aMwari mupenyu, Jehovha Wamasimba Ose, Mwari wedu. Izvi ndizvo zvamucharamba muchitaura kumuprofita muchiti, Jehovha akakupindurei? Kana kuti, Jehovha akataurei? Kunyange muchiti, Ichi ndicho chirevo chaJehovha, izvi ndizvo zvinotaura Jehovha, makashandisa mashoko anoti, Ichi ndicho chirevo chaJehovha, kunyange ndakanga ndakuudzai kuti musati, Ichi ndicho chirevo chaJehovha. Naizvozvo zvirokwazvo ndichakukanganwai uye ndichakurasai mubve pamberi pangu, imi neguta randakakupai uye namadzibaba enyu. Ndichauyisa pamusoro penyu kunyadziswa kusingaperi, nyadzi dzisingaperi dzisingazokanganikwi. Jeremia chitsauko chemakumi maviri neina. Shure kwokutapwa kwaJehoyakini mwanakomana waJehoyakimi, mambo weJudha, pamwe chete namachinda navavezi navapfuri vesimbi veJudha, vachibviswa kuJerusarema vachiendeswa kuBhabhironi naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, Jehovha akandiratidza tswanda mbiri dzine maonde dzakaiswa pamberi petemberi yaJehovha. Imwe tswanda yaiva namaonde akanaka kwazvo akaita seaya anotanga kuibva, imwe yacho yaiva namaonde akaipa chose zvokuti akanga asingagoni kudyiwa. Ipapo Jehovha akandibvunza achiti, Uri kuoneiko, Jeremia? Ini ndakapindura ndikati, Maonde akanaka acho akanaka kwazvo, asi akaipa acho akaipa zvokuti haangadyiwi. Ipapo shoko raJehovha rakauya kwandiri rikati, Zvanzi naJehovha, Mwari weIsraeri, Sezvakaita maonde aya akanaka, saizvozvo ndicharangarira zvakanaka vatapwa vakabva kuJudha vandakatuma kubva panzvimbo ino ndichivaendesa kunyika yeBhabhironi. Meso angu acharingira kwavari nokuda kwokunaka kwavo, uye ndichavadzosazve munyika ino. Ndichavavaka uye handingavakoromori, ndichavasima uye handingavadzuri. Ndichavapa mwoyo wokundiziva kuti ndini Jehovha. Vachava vanhu vangu, uye ini ndichava Mwari wavo, nokuti vachadzokera kwandiri nomwoyo wavo wose. Asi sezvakaita maonde akaipa, iwo akaipa kwazvo zvokusagona kudyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha, saizvozvo ndichaitira Zedhekiya mambo weJudha namachinda ake navaya vakasara muJerusarema, kunyange vakasara munyika ino kana vagere muIjipiti, ndichavaita chinhu chinovengwa nechinhu chakaipa kuushe hwose hwenyika, chinhu chinoshorwa neshumo, chinhu chinosekwa nechinotukwa kwose kwose kwandinovadzingira. Ndichavatumira munondo, nzara nehasha pamusoro pavo kusvikira vaparadzwa kubva panyika yandakavapa ivo namadzibaba avo. Jeremia chitsauko chemakumi maviri neshanu. Shoko rakauya kuna Jeremia pamusoro pavanhu vose veJudha mugore rechina raJehoyakimi mwanakomana waJosia mambo weJudha, iro rakanga riri gore rokutanga raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Saka Jeremia muprofita akati kuvanhu vose veJudha nokuna vose vaigara muJerusarema, Kwamakore 23, kubva pagore regumi namatatu raJosia mwanakomana waAmoni mambo weJudha kusvikira zuva ranhasi, shoko raJehovha ranga richiuya kwandiri uye ini ndikataura, ndataurazve kwamuri, asi hamuna kuteerera. Uye kunyange Jehovha akatuma varanda vake kwamuri, ivo vaprofita, nguva nenguva, imi hamuna kuteerera kana kurereka nzeve dzenyu. Ivo vakati, Dzokai zvino mumwe nomumwe wenyu kubva panzira dzenyu dzakaipa nepamabasa enyu akaipa, mugogara munyika yamakapiwa naJehovha imi namadzibaba enyu nokusingaperi. Regai kutevera vamwe vamwari kuti muvashumire uye muvanamate, murege kunditsamwisa nezvakaitwa namaoko enyu, ipapo handingakuitirei zvakaipa. Asi imi hamuna kunditeerera, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye makanditsamwisa nezvakaitwa namaoko enyu, mukaita kuti zvakaipa zvikuwirei. Naizvozvo zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Nemhaka yokuti hamuna kuteerera mashoko angu, ndichadana marudzi ose okumusoro uye nomuranda wangu Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichavauyisa kuzorwa nenyika ino navanogaramo uye nendudzi dzose dzakavapoteredza. Ndichavaparadza zvachose uye ndichavaita chinhu chinovengwa nechinosekwa nedongo nokusingaperi. Ndichabvisa pakati pavo manzwi okupembera nomufaro namanzwi emwenga neyechikomba, nenzwi reguyo, nechiedza chemwenje. Nyika ino yose ichava dongo, uye marudzi aya achashandira mambo weBhabhironi kwemakore 70. Asi kana makore 70 apera, ndicharova mambo weBhabhironi norudzi rwake nenyika yavaBhabhironi pamusoro pemhosva yavo, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichaiita dongo nokusingaperi. Ndichauyisa pamusoro penyika iyo zvinhu zvose zvandakataura pamusoro payo, zvose zvakanyorwa mubhuku iri nezvakaprofitwa naJeremia pamusoro pendudzi dzose. Ivo pachavo vachatapwa nendudzi zhinji namadzimambo makuru, ini ndichavaripira zvakaenzana nokubata kwavo uye namabasa emaoko avo. Izvi ndizvo zvakataurwa naJehovha, Mwari waIsraeri kwandiri, Tora kubva muruoko rwangu mukombe uyu wakazara newaini yokutsamwa kwangu, unwise ndudzi dzose dzandinokutuma kwadziri. Kana vachinge vainwa, vachadzedzereka nokupenga nokuda kwomunondo wandichatuma pakati pavo. Saka ndakatora mukombe muruoko rwaJehovha ndikaita kuti ndudzi dzose dzaakandituma kwadziri dzinwe, Jerusarema namaguta eJudha namadzimambo namachinda aro, kuti aitwe matongo, chinhu chinovengwa nechinosekesa nechinotukwa, sezvaakaita iye nhasi. Faro mambo weIjipiti navaranda vake namachinda ake uye navanhu vake vose navatorwa vose variko namadzimambo ose eUzi namadzimambo ose eFiristia neavo veAshikeroni neGaza neEkironi nevanhu vakasiyiwa kuAshidhodhi, Edhomu neMoabhu neAmoni namadzimambo ose eTire neSidhoni namadzimambo omuzviwi mhiri kwegungwa neDhedhani neTema neBhuzi navose vari kunzvimbo dziri kure, madzimambo ose eArabhia namadzimambo ose enyika dzavatorwa vanogara mugwenga namadzimambo ose eZimuri neEramu neFiristia namadzimambo ose okumusoro vepedyo nevokure, mumwe achitevera mumwe, ushe hwose huri pamusoro penyika. Shure kwaivava vose, mambo weSheshaki achazoinwawo. Ipapo uvaudze kuti, Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, Inwai mudhakwe, murutse muwe, uye murege kuzomukazve nokuda kwomunondo wandichatuma pakati penyu. Asi kana vakaramba kutora mukombe muruoko rwako kuti vanwe, Uti kwavari, Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Munofanira kuinwa. Tarirai, ndava kutanga kuuyisa njodzi pamusoro peguta rinodanwa nezita rangu. Ko imi mungarega kurangwa here? Hamungaregeri kurangwa, nokuti ndava kudana munondo pamusoro pavose vagere panyika, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Zvino chiprofita mashoko aya ose pamusoro pavo uchiti, Jehovha Achaomba ari kumusoro, achatinhira ari pachigaro chake chitsvene, uye achaomba zvikuru pamusoro penyika yake. Achadanidzira sezvinoita vanotsika mazambiringa, achidanidzira kuna vose vagere panyika. Bope richaungana kusvikira kumagumo enyika, nokuti Jehovha achapa ndudzi mhosva. Achauyisa kutonga pamusoro pamarudzi ose avanhu, uye achaisa vakaipa kumunondo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Tarirai, njodzi iri kupararira ichibva kuno rumwe rudzi ichienda kuno rumwe, dutu guru rasimuka richibva kumagumo enyika. Nenguva iyo vakaurayiwa naJehovha vachava pose pose vachibva kuno mumwe mugumo wenyika kusvikira kuno mumwe. Havangachemwi, kana kuunganidzwa, kana kuvigwa, asi vachava somupfudze uri pamusoro penyika. Chemai uye muungudze, imi vafudzi, umburukai muguruva, imi vatungamiri veboka, nokuti nguva yokuurayiwa kwenyu yasvika. Muchawa mugopwanyika somudziyo wakanaka wevhu. Vafudzi vachashayiwa kwokutizira, navakuru veboka vachashayiwa kwokutizira. Inzwai kuchema kwavafudzi nokuungudza kwavatungamiri veboka, nokuti Jehovha ari kuparadza mafuro avo. Mafuro ano runyararo achaparadzwa nokuda kwokutsamwa kunotyisa kwaJehovha. Seshumba achabva panzvimbo yake yokuvanda, uye nyika yavo ichaparadzwa nokuda kwomunondo womumanikidzi uye nokuda kwokutsamwa kunotyisa kwaJehovha. Jeremia, chitsauko chemakumi maviri nenhanhatu. Pamazuva okutanga kubata ushe kwaJehoyakimi mwanakomana waJosiya mambo weJudha, shoko iri rakabva kuna Jehovha richiti, Zvanzi naJehovha, Mira paruvazhe rweimba yaJehovha, utaure kuvanhu vose vomumaguta eJudha vanouya kuzonamata muimba yaJehovha, uvaudze zvose zvandinokurayira. Usadarikira kana shoko rimwe chete, zvimwe vachanzwa mumwe nomumwe akadzoka panzira dzake dzakaipa, ipapo ndichazvidemba ndikarega kuisa pamusoro pavo njodzi yandanga ndichifunga kuvaitira nokuda kwezvakaipa zvavakaita. Uti kwavari, Zvanzi naJehovha, Kana musinganditeereri uye musingateveri murayiro wangu wandakaisa pamberi penyu uye kana musingateereri mashoko avaranda vangu ivo vaprofita vandakatuma ndikatumazve kwamuri, kunyange musina kuteerera, ipapo ndichaita kuti imba ino ive seShiro uye guta rino kuti rive chinhu chinotukwa pakati pendudzi dzose dzepanyika. Vaprista navaprofita navanhu vose vakanzwa Jeremia achitaura mashoko aya ari mumba maJehovha. Asi Jeremia akati achangopedza kuudza vanhu vose zvose zvaakanga arayirwa naJehovha kuti ataure, vaprista navaprofita navanhu vose vakamubata vakati, Unofanira kufa! Unoprofitirei muzita raJehovha uchiti imba ino ichava seShiro uye guta rino richava dongo uye richashaya anogaramo. Vanhu vose vakaunganira Jeremia mumba maJehovha. Machinda eJudha akati anzwa nezvezvinhu izvi, vakakwidza vachibva kumuzinda wamambo vakaenda kuimba yaJehovha vakandogara pamukova wepasuo idzva weimba yaJehovha. Ipapo vapristi navaprofita vakati kumachinda nokuvanhu vose, Munhu uyu anofanira kutongerwa rufu nokuti akaprofita zvakaipa pamusoro peguta rino. Mazvinzwira imi nenzeve dzenyu. Ipapo Jeremia akati kumachinda ose nokuvanhu vose, Jehovha akandituma kuzoprofita pamusoro peimba ino napamusoro peguta rino zvinhu zvose zvamakanzwa. Zvino chinatsai nzira dzenyu nezviito zvenyu muteerere Jehovha Mwari wenyu. Ipapo Jehovha achazvidemba akarega kuuyisa pamusoro penyu njodzi yaakareva. Asi kana ndirini, ndiri mumaoko enyu, itai henyu zvamunofunga pamusoro pangu sezvamunoona zvakanaka uye zvakarurama. Kunyange zvakadaro hazvo, zivai kuti kana mukandiuraya muchamisa mhosva yeropa risina mhaka pamusoro penyu uye napamusoro peguta rino nepamusoro pevose vanogara mariri, nokuti zvirokwazvo Jehovha akandituma kwamuri kuti nditaure mashoko ose aya munzeve dzenyu. Ipapo machinda navanhu vose vakati kuvaprista nokuvaprofita, Munhu uyu haafaniri kutongerwa rufu, ataura kwatiri muzita raJehovha Mwari wedu. Vamwe vavakuru venyika vakasimuka vakati kuungano yose yavanhu, Mikaya wokuMorasheti akaprofita pamazuva aHezekia mambo weJudha akaudza vanhu vose veJudha kuti, Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Ziyoni richarimwa somunda, Jerusarema richava murwi wamabwe, negomo retemberi richava chikomo chamera miti. Ko Hezekia mambo weJudha kana mumwewo zvake weJudha ndiye akamuuraya here? Ko Hezekia haana kutya Jehovha akatsvaka nyasha dzake here? Uye Jehovha haana kuzvidemba akarega kuuyisa njodzi yaakanga ataura pamusoro pavo here? Tava kuda kuzviunzira dambudziko rakaipisisa pamusoro pedu. Zvino Uriya mwanakomana waShemaya aibva kuKiriyati Tearimi ndiye mumwe murume akaprofita muzita raJehovha, akaprofita zvinhu zvimwe chetezvo pamusoro peguta rino nenyika ino, sezvakangoitwawo naJeremia. Mambo Jehoyakimi namakurukota ake ose namachinda ake vakati vanzwa mashoko ake, mambo akatsvaka kumuuraya. Asi Uriya akazvinzwa akatya ndokubva atizira kuIjipiti. Kunyange zvakadaro, mambo Jehoyakimi akatuma Erinatani mwanakomana waAkibhori kuIjipiti, pamwe chete navamwe varume, vakabudisa Uriya kubva kuIjipiti vakamuendesa kuna mambo Jehoyakimi, uye akaita kuti aurayiwe uye mutumbi wake ukakandwa kunzvimbo yaivigirwa vanhuwo zvavo. Pamusoro paizvozvo, Ahikami mwanakomana waShafani akatsigira Jeremiya, nokudaro haana kuzoiswa mumaoko avanhu kuti aurayiwe. Jeremia, chitsauko che27. Pakutanga kwokubata ushe kwaZedhekia mwanakomana waJosia mambo weJudha, shoko iri rakasvika kuna Jeremia richibva kuna Jehovha richiti, Izvi ndizvo zvataurwa naJehovha kwandiri, Ita joko remakashu namatanda ugoriisa pamutsipa wako, ipapo ugotuma shoko kuna mambo weEdhomu nokuna mambo weMoabhu noweAmoni noweTire neSidhoni noruoko rwenhume dzinouya kuJerusarema kuna Zedhekia mambo weJudha, uvape shoko ravanatenzi vavo uchiti, Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, iye Mwari waIsraeri, Taurai izvi kuna vanatenzi venyu kuti, Ndakaita nyika navanhu vayo nemhuka dziri mairi nesimba rangu guru uye noruoko rwakatambanudzwa, uye ndinoipa kuna ani zvake anondifadza. Zvino ndichapa nyika dzako dzose kumuranda wangu Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uye kuti kunyange zvikara zvesango zvive pasi pake. Ndudzi dzose dzichamushandira iye nemwanakomana wake nomuzukuru wake kusvikira nguva yenyika yake yasvika. Ipapo ndudzi zhinji namadzimambo makuru vachamuita muranda. Kunyange zvakadaro, kana rudzi rupi norupi kana ushe hupi nohupi hukasazoshandira Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, kana hukazoisa mutsipa warwo pasi pejoko rake, ndicharanga rudzi urwo nomunondo, nenzara uye nedenda, kusvikira ndarupedza noruoko rwake, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka musateerera vaprofita venyu navavuki venyu, kana vanodudzira hope, kana vafemberi, kana varoyi vanokuudzai kuti, Hamungashandiri mambo weBhabhironi, vanokuprofiterai nhema dzichangoita kuti mubviswe muendeswe kure nenyika dzenyu, ndichakudzingai uye muchaparara. Asi kana rudzi rupi norupi rukazoisa mutsipa warwo pasi pejoko ramambo weBhabhironi rukamushandira, ndichaita kuti rudzi urwo rurambe ruri munyika yarwo kuti varime vagogaramo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndakapa shoko rimwe chetero kuna Zedhekia mambo weJudha, ndakati, Isa mutsipa wako pasi pejoko ramambo weBhabhironi, umushandire iye navanhu vake, ugorarama. Ko iwe navanhu vako muchafireiko nomunondo nenzara uye nedenda, izvo zvakanzi naJehovha, Ndichaitira rudzi rupi norupi rucharega kushandira mambo weBhabhironi? Regai kuteerera mashoko avaprofita vanoti kwamuri, Hamungashandiri mambo weBhabhironi, nokuti vanoprofita nhema pamusoro penyu. Ini handina kuvatuma, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vari kuprofita nhema muzita rangu, naizvozvo ndichakudzingai mugoparara mose imi navaprofita vanoprofita kwamuri. Ipapo ndakati kuvaprista navanhu vose ava, Zvanzi naJehovha, Regai kuteerera vaprofita vanoti, Iye zvino nokukurumidza midziyo yakabviswa mutemberi yaJehovha ichadzoswazve kubva kuBhabhironi. Vari kukuprofiterai nhema. Regai kuvatevera. Shandirai mambo weBhabhironi mugorarama. Guta rino richaitireiko dongo? Kana vari vaprofita uye vane shoko raJehovha, ngavakumbirise kuna Jehovha Wamasimba Ose kuti midziyo yakasara muimba yaJehovha nomumuzinda wamambo weJudha neJerusarema irege kutakurwa ichiendeswa kuBhabhironi, nokuti izvi ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose pamusoro pembiru negungwa napamusoro pezvigadziko zvinofambiswa nemimwe midziyo yakasara muguta rino zvisina kutorwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi paakatapa Jehoyakini mwanakomana waJehoyakimi mambo weJudha pamwe chete navakuru vose veJudha neJerusarema kubva kuJerusarema achivaendesa kuBhabhironi. Hongu, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, pamusoro pezvinhu zvakasiyiwa mutemberi yaJehovha nomumuzinda wamambo weJudha uye nomuJerusarema zvichatakurwa zvichiendeswa kuBhabhironi, uye ndiko kwazvichagara kusvikira pazuva randichavavinga, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ipapo ndichavadzosa ndigovagarisazve panzvimbo ino. Jeremia chitsauko chemakumi maviri nesere. Pakutanga kwokubata ushe kwaZedhekia mambo weJudha mugore rechina nomwedzi wechishanu wegore racho iroro, muprofita Hananiya mwanakomana waAzuri aibva kuGibheyoni akati kwandiri tiri mumba yaJehovha pamberi pavaprista navanhu vose, Zvanzi naJehovha Mwari Wamasimba Ose, Mwari waIsraeri, Ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi makore maviri asati apera. Ndichadzosa kunzvimbo ino midziyo yose yeimba yaJehovha yakanga yatorwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi kubva kuno akaiendesa kuBhabhironi. Ndichadzosazve kunzvimbo ino Jehoyakini mwanakomana waJehoyakimi mambo weJudha navose vakatapwa kubva kuJudha vakaenda kuBhabhironi, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Ipapo muprofita Jeremia akapindura muprofita Hanania pamberi pavaprista navanhu vose vakanga vamire muimba yaJehovha akati, Ameni! Jehovha ngaaite izvozvo! Jehovha ngaazadzise mashoko awakaprofita nokudzosa midziyo yeimba yaJehovha nevakatapwa vose kunzvimbo ino vachibva kuBhabhironi. Kunyange zvakadaro, chinzwa zvandinokutaurira munzeve dzako nomunzeve dzavanhu vose, Kubva kare vaprofita vakakutangira iwe neni vakaprofitera nyika zhinji noushe ukuru pamusoro pehondo nenjodzi uye denda, asi muprofita anoprofita zvorugare ndiye achazivikanwa somunhu akatumwa naJehovha zvechokwadi kana chete shoko raakaprofita rikaitika. Ipapo muprofita Hananiya akabvisa joko pamutsipa womuprofita Jeremiya akarivhuna, uye akati pamberi pavanhu vose, Zvanzi naJehovha, Saizvozvi ndichavhuna joko raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi kubva pamutsipa wendudzi dzose makore maviri asati apera. Adaro muprofita Jeremiya akaenda hake. Mushure mokunge muprofita Hananiya avhuna joko pamutsipa waJeremiya, shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremiya richiti, Enda unoudza Hananiya kuti, Zvanzi naJehovha, Wavhuna joko redanda Asi panzvimbo yaro uchawana joko resimbi. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, Mwari weIsraeri, Ndichaisa joko resimbi pamitsipa yendudzi idzi dzose kuti vashandire Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uye vachamushandira. Ndichaita kuti ave nesimba kunyange nepamusoro pezvikara zvesango. Ipapo muprofita Jeremiya akati kuna Hananiya muprofita, Inzwa Hananiya, Jehovha haana kukutuma iwe, asi wakanyengera rudzi urwu kuti ruvimbe nenhema dzako. Naizvozvo zvanzi naJehovha, Ndava pedyo nokukubvisa pamusoro penyika. Gore iro rino chairo uchafa, nokuti wakaparidza zvinomukira Jehovha. Mumwedzi wechinomwe wegore racho iroro, muprofita Hananiya akafa.